Hello guys. Hi guys, what do you say guys? Hello guys, what do you say guys? What do you say guys? Karen Manungo Zulu zviri sei Tashi Lia zvikomborero chigama muri sei guys, muri sei tendai. Hidha ndakuona uchibvarugwa kuma streets wangu waita sei? Hidha marwei ndakuona uchibvarugwa muma street umu wangu waita sei? Yewe hidha ndakuona uchibvarugwa mu street umu wanga waita sei? Hidha kumwe kuma street kwakasiyana nepano. Kuma street kwakasiyana nepana apa pamunokomenda zvamunoda tichiseka zvedu tichinakigwa tichiseka. Vamwe kuma street kwa havazvidi kana maenda kudzimba dzevamwe ndai munodzikama. Go and petamuswe kudzimba dzevamwe. Musaenda kunoudzira vanhu kudzimba dzavo zvizvo. Munotukwa ndangoinzwa passing lynch ndachitodarika ndangoti regani mbo. Hanzi ndezvikwama cheso here izvo manje nhasi hazviperi on my way. Zvikwama cheso zvei? Zvima cheso zvipi? Vana pamatiketi ndatowa paudhara wekwama cheso. Ndiende kubhendini. Tisi munhu wemabhendini. Mari yenotando zviri sei Providence. Ndangozviona passing lini chidarika ndikati hidha. Uri kufunga kuti kudiaries. Ndasaka kati hidha. Uri kufunga kuti kudiaries unobva rugwa masiduku. Kana maenda kumba kwevamwe nda munodzikama uko. Munorasa muswe pano patakujaira isu pekuti tinenge tichingotolarita zvedu kamuchecha zviri sei. Thank you. Uko kumaraini uko munobva rugwa uko guys, munobva rugwa musaenda kudzimba dzevamwe. What I wanted to wango block chiti watanga watombotanga wabva rugwa singaiti. Watanga wabva rugwa singaiti ukautuka woblokwa ndofunga meno kana kuti wablokwa meno zvafamba sei. But usainde kumaraini kwano chinotuka uko. Uchinonyora zvokunyora izvo havazvidi unotukwa avadi. Rasai muswe pano padiaries vamajaira panapa. Padiaries uzati SIS MELLY amboti bloki. Chero takarasa muswe ambo vanobloka maghost anotuka chete. Ghost rikauya rikatobhiyeva futi ari bloki. Rozonditukirawo kumwe. Pano handimbori bloki. Rozonditukira kana rava kumba kwaro kumaraini uko. Asi pano aiwa vanenge vachibhiyeva. Handimbova bloki. Ndakuona. Asiwo imi madiaries zvamunoita ka. Asiwo imi madiaries zvamunoita zvinakunaka. Pane comment yemwe mudiaries yandaona asi mudiaries musadaro. And I think hidha. SIS MELLY, I think it's hidha. Ndi hidha ndikureva. Ndichurei. Ndiyo ndikureva hidha. Ndiyo ndikutaura naye ari mucomments. Ndiyo ndikureva. Madiaries pane mumwe mudiaries ndaona ndamboda kuti ndimusure pa comment akangati regai ningodarika ndingose zvina ndiri busy nakuti ningodarika nchi mudiaries achito kungongodzera kuti atukwe ningikiri hidha. Musadaro imi. Musadaro. Madiaries musadaro kuzviridza kuti mumwe wenyande kunotukwa kumaraini. Kana maona achitukwa beta mungosiya atukwa hake. Musaenda kunokwenyenzera muchinda musaenda kunoningirira. Musaenda kuchidzira kuti munhu atukwe. Ani maona. Ndaona mumwe mudiaries achikwenyenzera kuti hidha anoda kuzvita munhu anodi ameno. Apa mudiaries amusadaro guys. Anzi taurirai vanhu ngavangodzikama. Ndizvo ndiri kutaura maki mav. Anzi cop. No pronunciation is hidha. Hidha. Aiwe meno ndi hidha. Ani maona. Nene ndikutaura kuti kudzimba dzevamwe ndai munodzikama guys. Saka anotuka. Saka keni bharura you guys. Munobharugwa mukaita kana mainda kumaraini ko guys muchinofara indai munoita zvepo. Chero usinga the fact yekuti vatomboindako kunoona munhu it means munomufarira and it means munenge muchimufarira. Saka musazoti kana masvika kumoda kuisa negative comment noti ndimi maindako
guys ndimunenge masumuka muchinda komoga kunoona antimazviona saka musaenda kunodena vanhu kumapeji kwavo guys kana ndimiwo munhu akayakanituka pandirega kumudzoserawo here unenge wandikubva kumba kwako kuya kuzonditukira mba kwangu kana ukatoyamba kundogona kana tokurova animona saka chino musingambozvidi musamboenda kumaraini kwevanhu komuchinotuka indai mungonoona zviriko munoenjoya munakirwe handika just entertainment just go and enjoy musatuke vanhu please. As these days I'm tired of being blocked. Cheri ndiwe umwe. Cheri ndiye umwe kungoti cheri akablockwa kose apa ndi treasure vepano manyatsirasho. Pano tinopreacha hunhu kuti musafamba muchituka vanhu kumapeji kwavo. Cheri unoblockwa paangosvika chete. Kuda uri ngambokangamo here unotoblockwa chete. Nai cheri wasara nemapeji mangana usina kublockwa Facebook yose. Uni mapeji mangana usina kublockwa. Nokuti kuzhinji uri kublock view. Kwakawanda uri kublock view. Siyana inokwenda unokomenta ndeye munonakirwa munoona chete. Take Lagato, how are you home girl? How are you? Musaenda kunotuka vanhu ndeye munoona monakirwa. Ise chiripo wandisa zvidhori zvekunakirwa chingo zvidhori zvekutamba chingo musaenda kunotuka vanhu dzimba dzavo please. Kana musingafariri it's rather musagara maindako zvachose. Regai kugara maindako. Regai kugara mangoendako zvachose. Cheri uyu wanokublock kwese ngodai ndai cheri kwatanga live kwakati handiko ndakablock kwakati kwatanga live handiko ndakablock ndikati yesu hanzi diversity we comment iwe nditure itaura nchishona diversity kuita sei taye nchishona apa ndinyatsa kupindura hanzi kumwe kwakosi kutuka kupadheji but imimi guys by now you should be knowing anditi kuti mapage edaya takasiyana siyana. Anti munoona vanhu takasiyana siyana imimi ma-legends eba Facebook guys you should know this kuti umwe kune kusiri kutuka unenge waenda neopinion yako animona but umwe munhu haazvidi ndofunga imimi ma-socialites enyu makumasiva guys let's be honest ma-socialites enyu makumasiva umwe munhu haazvidi honesty yami mchiti honesty yoye handakutuka amwe haazvidi unoblokerwa izvozvo umwe munotoenda zveshosho mchiti mutaura unogona kutaura comment yako zvakanaka orega kunyatsoinzwisisa handimaona oyo yoita sekuti oita sekuti watuka iwe usina kutuka pamunenge uchitosapota zvandingachitaura but mainterpretero ecomment anogona kusiyana unogona kutoblokerwa izvozvo handimaona so kungove kusafe side guys kungove kusafe side chingoenda unoona wonyarara handimazviona kungonoonawo monyarara antimazviona hanziona izvimunyaseni nokuti munope vanhu takatosiya imotoziva kuti SIS MELLY takavadai so tavatokonya plus kana vanogona kungoseka hanimona zvodarika tikaenda kwanhingi tikataura zvakati anotobloka mukangoenda kwatetelicious chete mukangopikisa nezvanenge achitaura utokanda kublock chero zvinhu zvekuizvi iri sarcasm kune kumwe kuti unogona kukomenda chasarcasm mukati zvongoti zvinakidzeka umwe hatozvidi unoblockwa zivai vanhu venyu yesivi ndichakupa hanzi ndasara nepano chido zarira wablockwa kwese chido pai ndangosara napano kumwe kwese blocked musamningirira musaningirira musaenda kunotuka vanhu guys mazhuwa hanzi naspiwe hani munona kune zvakasiyana hanimaona vanhu imi mafanwa kuziva ma-socialites enyu kuti ningi toenda kunopombonoka uya hana zvanotiita ningi haade zvakadai so ningi tinokomenda nesensitivity because haazvidi hanimaona motoziva vanhu venyu imi motoziva vanhu venyu kuti vakamira sei saka komenda zvinoenderana nekwaunenge wainda panguva iyoyo yesi Lois andimazvona nyararai kana maenda kumapeji kwevanhu rasai muswe kana muri pano nokuti pana muzati nekukupindura izvopera inani kunochengeta garage cho ndakakutuka mangwana chivarudza karototi dei totoseka handika rasai muswe muri panapa kana vaendawo kumusarasa muswe munoblokwa munosambusha kwekutandarira animona mopesa musina kwekutandarira kana titetiludha vasipo SIS MELLY vasipo nekumwe kwechitiri kwamunenge vasara mano ndekupi kusiko motota loneliness nokuti munenge makablokwa kwese animona saka musadaro. Right, mascara seko guys, murise say guys, mascara say I hope you are okay guys. Koni muri ndizvozvo chaizvo. Mascara seko guys, mascara say I hope mascara bo guys, ndiri kutoma hangu ndatirega ndikutandara nempana pane chimwa. Kana nditure ndozoka ndichidoma. Iwe wagara uchidoma nditure uchidoma chimwezve. Unodzoka uri chidoma chimwezve. Iwe wagara uchidoma unouya zvo uri chidoma. Asi ndakamboita pamisi na SIS MELLY. Kumpa mute nekubloka zvakasiyana.
mute nekublockwa zvakasiyana. Neni chida kungokunyararidza kuti ungonyarara zvinhu zvaunenge uchitaura ipapo wozodzoka time zvapera. Sure. Ini guys ndinokuza zvidhori zvokutamba ini. Indinoona zvidhori zvokutamba kana kukuzirira. Ndikutamba iri kurira panguva iyoyo. Zviri kurira panguva iyoyo zvanongoitawo. Kono kuchitambiwa ndosvika ndongotaura ati hey guys hey what ndinotofarawo. Anoona totodarika ramba wakajanya jokes. Anoona ndapedza ndodzokera ku life yangu. Kutanga ndosvika ha ndoseka munopera kublockwa. Ini mazana handichablock nokuti handakandorasha musi. Asi guys ndinoza ndakadzimba pamoza ndakablockwa kuSimbo Live 9. Kublockwa kuSimbo Live. Kublockera nyaya ya unozani wokutora mari dzevanhu ku UK unozani uyo mahari ake Bolt Kata. Ndakablockwa kuSimbo Live. Aba ndakutuka asana Simbo Live kwanai. Vane Simbo Live mukwanewo imi muri vanhu vakuru. Zvokwadi page hombe rakadaro shwa mungani block ndisina kana mbokutuka pa page penyu. Ina ndituki vanhu pa page penyu. Ndichure ndiri kumwa amarula. Ndiyo yange mazo ese. Ndizvo 9 ndakangono comment comments ndakablockera comment yandakangonyora iyo mazuva a Bolt Kata yandakangononyora kuti but iwe Bolt Kata ndopakatangira nyaya yangu na Bolt Kata pakuti iwe Bolt Kata sei uchiti vanhu vari kusema complaints kuti uri kuansa vanhu veku diaspora chiti vanhu vari local house ku answer ndo comment ndakandiblockesa ku Simbo Live iyo guys. That's the comment ndakandiblockesa. Haina kutuka haina ine neZimbo Live haina inavo kana nepage Zimbo Live yanga ine chekuita nemunhu ndaitaura nezvake. Opinion yangu mubvunzo wandakaisa kuti ko sei iwo uri kungoresponda mamessage evanhu veku diaspora evanhu vemunhu hausi kuresponda. Ndakazoona block you ndikati good riddance to bed rubbish. Mandotondiseva data rangu mandiseva data rangu matinda ndicha mandoni vandigonera ndakara hangu handisifeni yenyu zvokudaro ndanisiri feni yenyu zvokudaro ndaingoyawo kandashaya zvokuita mukabva matondibloka ndikati ende mandigonera mazana ndamtenga to stay away from negativity. Saka makatondigonera because the more you block me the more andodarikwa nezvakawanda ani mazviona. Saka ndakangoti aiwa newe yamashoko ndokutenda iwe Zimbo inechi ndizvo Zimbo Live Zimbo Live ndinokutenda ine wale kuti makandigonera zvisingaiti shuwa mukandiblockera Bolt Kata ende ndakangozvinyarara hangu muzadini ndada kuitsviridza ndegona ngotoitsviridza kuti imi muri kubhadhagwa kuti mukuzivise Bolt Kata kubira vanhu mari dzevanhu because papasina chekundiblockera ndegona ngoitsviridza kuti muri kuto but why ndakatongoona kuti takabva neZimbo Live vanhu vatoziva bva kudhara tichitoti tikabhoika mitombo endawo kotonoona zvokana mukabloka isu pano Simbo Live chitongoti inotambika. Casper I got blocked for the DB comment. All right. Anza chena akuna zviriko hako asi unochimboda kuti kana ukabhoikana kuti mungongonda ndongororo kuti haufa nokuwedzera ukanamba pa viewers anenge aripo nekungo supportawo nokuti ndakalaika ndakabva tonobvisa like yangu ndakatolaika ndikabva natinotorawo like yangu katika ndichitora kunda block like yangu chagosarire kantinde ne like yangu andimashona. Saka ndoko ndakabloka ikoko. Right. Guys maskera se latirega titandire zvedu tiri panapa kudai so nasi. Tichingotaura hedu dachinda nenyaya dzenyaya wanzi ndiyakakubloka ishedi admin rights. Whoa! Noitako zvanandichatika neZimbo Live naiwe yari yakandibloka asi naiwe Bolt Kata wakanda ndibloka kupage siri rako unondibloka kana kandiona kupage kwako kwakufusha handiwiko undibloka pa page reZimbo unozati usatotombowe pa Facebook tatove tichosupporta Zimbo Live mazuva ayaifaya ichiri kunzi Zimbo Live chaiko ko zvino yapera ka seonde museve mazuva ayaifaya chako ichiri kunzi Zimbo Live tisitanga tiri kwesu ndisu tanga tiripo zvapo tiri vari dzeZimbo Live isusu tichikomenda tichisupporta takanga tichisupporta Zimbo Live yoiswa zvirights zveadmin 2 minutes wosvika wondibloka ende wakatondigonera hako ufunge asi muri dzeZimbo Live namba dzake ndinadzo ndichamufonera chamuudza handisi kuda angu kuunblockwa asi ndoda ngoti azive kuti ndiri kublock handisi kuda angu kuti unblock aiwa ndiri right asi ndoda ngoti angoziva kuti ndiri kublock ndakablockwa naBolt Kata. Rumbi chiutsi zviri sei. Right guys tadzoka nepati 3 ndakagumira pekuti chi nei British mirai nai British ndakuona azviti ndakuona waindepi I saw you.
naye British haudaro zvenaye hanzvadzi yangu British mulusi haudaro hanzvadzi yangu kuti unoya pano pane vanhu vakuru vakaita sesu hatisi vana diki kaisu British tiri vanhu vakuru vakaita sesu kudai woya pano British wopromisa vanhu ndoda kutengerai matikets vanhu vototi kukuzara kuinbox kwachikuvinga British mulusi woti ndokutengerai wobva warega kuresponda asi British haudaro hanzvadzi yangu usadaro ndozvatiri kutaura izvi kana usina chekutaura nyarara pane vachipledge vamwe paya panenge pashora vamwe papya kana usina chekutaura ka ingonyararako pane kuti upledge zvinhu zvisipo nokuti vanhu vazouya kuinbox kuti kwanzvadzi mati matikets wakutoenda kusilent mode British haudaro sha apa ndi bru wangu apa haudaro sha British haudaro British haudaro sha apa ndokuya chindiresa kwa SIS MELLY saka vanhu zedu iya yakazotiteka ndikati ini hana kana kundidedzi kana kundipindura ndakamisira comment message hana nandipindura ini nditurei ndeipi yako hanzailafisa asi wakambobhlokwa neimwe nai nditurei so British usadaro vana kumusha tezvizivako kuti uchivatengera matikets acho avakavapromisa British usadaro vanhu vanenge vafara akona kudaro right ipapapa kwasara guys munozati chisha chaitika kwasara vakudai 10 here 10 or 11 vari kuchema kugroup kuti kwai isatina tashawa matikets indikati aiwa zvematikets ka kuti mashawa matikets ina ndazvaningaitawo ini ndakatozama madhiaries akazama kakutengeraiwo matikets zvamukatoita kana pakaita wana nenga yakatenga ticket achitengera munhu 1 iwe utsvakawo half andika utsvakawo half vanhu vokuisirawo chi anenge ati hanzi neghost account zvonetsa ghost account ripiko British rauna rewe vakaisa mari moshera muri 2 kuti zvamasara muchingori 10 kudaro animaona pangoita 5 payments munobva matokwana mese animaona munobva matokwana mese antimazviona saka anzaigotenga ne wedwe zvakaomasvo saka chi wanzi Linda Brooks zvakaoma zvinhu zviri pano shoma munobhloka nachiko chamunondiblokera hanzi makandibloka anti aiwa handina mbokubloka ende handibloki munhu hanzi ticket rekuhaiti guys asi uda kutenga rega chitenga ukatusha matikets kuti pa2 panobuda vanhu 4 nokuti ndavati tsvakai mahafu mopowo mahafu chitenga 2 matikets kutozati pa2 pabudawo vanhu 4 guys sure ndingoda hangu vanhu 5 chete vanongotenga matikets 5 vanongotengera vanhu ava matikets vari 10 kudaro mbva vaita ivo vaisawo mahafu imo vaisirawo hafu rikuita 700 sha 7 chingotengawo tiketi vashiyana kwa 2 pane chilisti chiripo mirai ndidedze chilisti pane chilisti chevanhu vacho chiripo chandaona mugurupu ravo chevanhu vasara vasina matiketi regai ndichitarisi tiketi chilisti ndachiona ichi chilisti chasara ichi chilisti ichi ndo chilisti chasara ndo chilisti chasara icho chichi saka pangoita vanhu 5 chete mbinga 5 dza mucomment section musati ndapinda munyaya yangu china mberi pangoita mbinga 5 dzasara chete ukangobhadhira 1 ticket vanopadanura nepakati ivo vozotsvagawo ma350 ndau dzati musada ngozvijaidza chichakai ma350 wo mozotengegwawo alisi pamela ndeipi guys manakira kuti amarula ikai manakira kuti amarula ikai sika wakaoma ande kunaka ende kunyazoda kupinda ule amarula right mbinga vedwe mbinga muripi vedwe tiketi inoita mari inzwa British wade zvirungu zvake zvatisingahwisisi pana patinyorera quite the most fulfilling time takes time yeko British vedwe hanti yatosvika here naiwe Haiti nai British yatosvika Haiti takes time kudiko British British wokuti right 5 chete guys 5 vanopadurana nepakati 5 hanzi ini mugroup handimasitiketi handina nokuti hausikwinda hanzi block from the Haiti mina ngitengele vanhu hauoni manje nyakutanda nawami nyakutanda mnawami ipi comment yake iyepi manje comment lei ipi comment lei
I-comment yepi manje? I-comment yepi? Guys, comment yayindepi? Comment ndayansoyiwona apha. Ucomment ezvanoita soka. Iripi macomment? Pane comment yanyorwa naThabi kuti hanzi ngitengele vanhu. No, uzotengela anyone. Admin queen in comment section please. Ma comment anichokuita nehaiti mambinga. Ite mchipina because ma comments acho ari kumhanyana ndizomaoni izvo zvatisa. Pane yaThabi yati mina ngitengele vanhu. Antiona. Arikuda kutengera ari kubvunza ndotengera ani. Ukangotenga chongo palist ndavaudza kuti pakati mbinga ndotanga nelist saka mira ndione kuti unenge uchitengera ani nani. Unenge uchitengera anonzi Emma Bongwani. Emma Bongwani. Hanzi nobe mkandla. Ndinobe mkandla anti. Ndinobe. Iri kupi comment yake? Ndinobe mkandla. Right, no, nobe uzotengeli Emma Bongwani ngomesi Zumbika. Uzotengele Emma Bongwani no Messi Zumbika. Messi Zumbika no Emma Bongwani yibo babakhona ekuqaliseni kweline. Wabona mina ngihamba ngeline yabo vele. Ngihamba ngeline. So uzobe uthengelela abana basephezulu labana bayi2. Laba bayi2 Emma no Messi uzobe uthengela bona. Saka Emma na Messi munogona ngophinda machena. Emma na Messi ndikona kuti machena enye mugona ngophinda. Nayi naijo imbotenga zve ticket. Naijo kuri kuti chimbotenga zve tiki. Haiti iri komtwa 30. Uya shamari, uya. Kanchi bakunzi kuningi kuti kuda. Hanzi samba ngeline. I can buy one ticket. Aha! Yes! Efi aritenga one ticket saka 72 apa efani ngachitengera Koni Foya na Petronella Popoto. Koni Foya na Petronella Popoto ndo vanenge achitengera. Saka I hope kutora ma screenshots queen. I hope kutora ma screenshots. Saka vana AP anzani Koni na Petronella tenda imbinga yenyu iyo. Ndo mbinga yenyu iyo. That's your mbinga in the comment section. Thank you very much. Thank you. Saka 4 gone. Tapa number 4. 1 2 3 4 5. Kosara 6. 4 gone. Amonish. Ndikuone futi mchituka vanhu veku diaspora muone zvandokuita iwa neku South Africa. Ndikuone mchituka vanhu veku hanzi nyatsa zvokubva iri kunaka singaiti wena apa ini zvandoita manje amarira ndozadza ma ice blocks kuti kakuvavirira kamwe kanozita apa kupesera kaya kasahwikwe kuzi handikadi kakuvava kaya saka ndozadza ma ice blocks inenge yaita light asi inenge chinaka ende ndofunga haidhaki zvodaro because mvura ndo inenge yawanda right. Efi thank you Epi thank you thanks queen ya noting ndakatengera na mama 10 mutlei ndiri kungomirira ningikiri comment inenge yapiniwa ndo yandiri kungomirira comment yapinwa tasara ne just 6 more to pass up 6 tasara ne 3 people jet pass 6 tasara ne 3 people only the first 2 intimidately beautiful. Aha hanzi kuva nemimba vanouya v komimba inotarisa kutamba ide kudlai. I just sent 700 to Lorraine. Kamtesha watengera I think kamtesha rako rine munhu dhara ndite kamtesha rako rine munhu dhara rako I think rine munhu kudhara. Thank you. Saka naijo atakutenga here too. Amene ni comment yacho yakanzi kudiko the first two intimate beautiful ladies who come to my inbox to my inbox will get ticket haiti Gucci. Ndazongopererwa panzi Gucci dress apa ndo pandipedza. Ndingogumira pakuti those who come to my inbox will get tickets. Zvino pakuti hanzi nema Gucci dress. Ma Gucci dress. Andizivi asina izvo ndikakutambisira nguva yakazora utengiwe hanza just bought thank you come in guys kamushashaka ndomuda wedu we kamushasha wedu we ndo mapila diaries vana kamushasha ava kana aripo chete anzishikona kwe yebo hauna kupina ka comment yacho
Manaji? All right. Hongosina kupinda comment Charity. Nasina kuiona comment Charity. All right. Thank you. Thank you. Right. Come Chacha 1 Charity 1. Thank you Charity. Thank you Charity. Zvaita ka? Zvaita ndizi. Hanzi ndise opa list. Oh, Catherine, kune group uko. Right. Thank you come Chacha. Thank you. Saka patengerwa Messi Rufu Rokuda na Angelina Guramende na Messi Rufu Rokuda ndo 2 vane tickets anzani a Charity. Then Ashley Miyambo na Ivy Verekwa ndo vane ticket rava kwa kamchacha. Animona sakwasara uyu Cheryl na Evidence vari 2. Cheryl na Evidence vari 2 ndo vasara kwasara 1%. Kwasara 1 person anokubhadhara 700 chete vanhu vatokwana vese. 1 person anokubhadhara 700 vanhu vatokwana vese. Vandinavo panapa. Ava vakuti anzi tiseiwo papa list vanatafadzwa mangwiro. Ndodo ticket guys ini ndiri kutaura zvanhu vari ku group. Vane group ravo ravanaro. Ndoko vari kusaka tinga vanhu vakapinda group richicreatewa. Avangambonzi kwai vanotsvaga ma 350 opo votoisawo ma 350. Avangambonzi vasara. Imi mamagara musina kupinda mugroup but haiti makaiona. Kune group saka ndingohakira nyaya dzenyu panapa. Ini ndikutotsvagira vanhu vari ku group. Hanzi simelo kadzaka ndikuisa 150. 1500. Kuta kwakuiti manje handigoni kudhakwa ini. Ndigoni shapa torako mari yako kudhakwa zviti. Group riri ku WhatsApp uko. Riri ku WhatsApp group kudhakwa zviti. Kudhakwa zvonetsa. Okay. Hey Mims. Hello. Yes Mims. What is Melly? What do you say? Botswana child. Ndokuziva mwanangu. Ndakatengera ticket na mama memo. Tozviziva. Mama memo. And mukomana wacho akuita ma1 manje. Zvatotanga. Aiwa mimika audaro. Zvatotanga mukomana yatotanga kuti babiribiri izvozvi. Tendai tickets ndei. Ari kuita sei futi mukomana wako? Anga sina phone by SIS MELLY. Ini nenguva yese ndaitika munhu maybe ana phone. Saka ndashodza friend yangu achitonditi wadi kukumbira namba dzake dzaari kufonera like dzaari kushandisa izvezvi tione kuti chi haasipo hapo here paapo ndikamukumbira iye pachake because aingobatika after 2 days 3 days ndikamukumbira pachake angoti alright haana kusenda. So ndakazokumbira this other friend yake yaanoshanda nayo akandipa andipa kuseva namba kudai kana munhu ari paapp asi kwauri achiti handina foni. Akatoonekwa kuInstagram nefriend yangu futi. So zvikureva kuti mukomana uyu angasingadi uchione ane vakasikana kwaunda nditi? Handisi kuziva SIS MELLY pamwe. Handisi kuziva maybe mukambomufonerawo. Saka hey yabuda yauya nyaya miraitiwe. Zvondine ATM here mira 20. Nanibona kuti mune mari. Naini kana uchicheka balance inozi yese unoita sei? Unobaya chi? Nayo munoziva balance yese usichina guys. Anyway, chiwa mwana wangu asati atomboenda kana kunolambastwa. Haasati atomboenda kana kunolambastwa guys. Akutotaka kutambwa rafu ende mukomana uyu asi vaimbomutumira manudzo here iwe naiwe mimi? Zvimanudzo handiti hana mutumirira. Kosaka inda angoshorei kutanga kudai kungoshora chii chaitika. Asi takakuudza pano. Ini mwe wangu wairamba musachiti mimi dei wambomira kuenda kumukomana kukana kashoka noradzimigwa foni kukana star 101. Kukana kanorashiwa. Iwe kati ndoinda vanhu vakakuudza pano vakati usainda. Wona mujolo waganama. Zvinoitika zvezviwanikwa but ini ndoda kuti explainewo pamwe ini mukamuexplaina. Alright, ndipe namba dzake dzoti chi? Okay.
Alright, chisenda apa dzidoni udoni ugozofona pane mifoni inosifoni wemakozi yayo ndoda kumufonera nefoni yawo kushandisa iyoyo. Alright. Izisende izvo so. Hey. Amuromo yakura wiri pasi takazvitaura izvi. Pano. Takazvitaura izvi. Kuti usaenda kumurume iwe akati ndoda kunolambaswa. Yesu. Like anga sataenda guys. Ndacheka guys balance ndacheka muna chimi mira ndiishandise foni yayo. Mira ndipiwe ngikiri. Mira ndipiwe inonzi chi uyu yacho. Ndaiona balance amuna mira ndipiwe uyu. Ndipiwe namba yacho toni. Shwa naye mkumana uyu. Yesu komash. Tivarume. Seru. Gembo track kufuna pa WhatsApp ndo ndape. Mwana da closure. Andiselina. SIS MELLY kumbofonererei kumukomana wacho achibvunzwa mared flags aripo kana anorambaswa aita oda kudzoka pano futa akuda mapamba. Aiwa kari kuda closure saka isi closure tingamunyimi. Aiwa closure yeiko. Closure yeiyo kutorakidzwa kuti andikude mared flags. Asile gaya apiwe closure. Imi andiselina mada tikangasa ticheke kunzwa nyaya yakuzvakafamba sei. Imi andiselina imbomira isisiya izvozvo. Mwana da closure. Ngai mwana chake closure. Sure mgaya kuzwe. Mgaya kuzwe itsa phone kudi ndoda tofona. Closure. We are looking for closure. Muchadzoka naye akuda mapamba anhana. Tisi kuda kuti ainde kuti uda closure. Alright. Hai, andiselina. Zvakaoma. Memura andiselina zvanoita, ende andiselina zvanoita ka. Zvakaoma zvo. Zvakufona kuya pana kuti kuti vazotaura izvozvo. Zero 069 mana da closure mana ngapo closure mimi kwa zvika msafoni totofona kufona mwana chida closure uya mimi fona pane mefoni toni ya right wauya ka right sekati phone katiwe anozani tiwe sera ibva pa noise uri pane noise kuda close ndavara unoshoti murume wako hasi padiaries zvaisi kudavigwa saka ida asi kudavira asi atomwa kuti ndiwe namba isingazivi handizivi maybe ari kudrive or something handizivi andrive ane mota yambuya vake so ungada kuti vhaira remota yambuya kadzikana saka iwe uri kugwadziwa here kuti munhu yakakudai not really sesimele handisikunyanyorwadziwa but just disappointed kongo usina kunge waoneka here manhingikiri mafriends ako kubvusana kuti ndakuinda kumarriage hasi kudaira kudari kudhiraivha yombota mota yambuya unenge ari kudhiraivha ndaoneka zvangu because nanakwanza kuda kwanza dzongu but close people knew kuti ndogona kuenda but wanga watorongedza bhegi apa iwe ndikurangarira musiya wanga watenga zvimabhurugwa zvemukati izvi zvakanakanaka zvimasexy lingerie zvawanga watenga wakazodisa kwaudii nazvo nai ndokuzongoshandisa pandicharora
asi minika why is now ndo dzotoripa apo zvanzi ndakapinda 2 days apo ndikati 2 days isimambobvira ndo dzotoripa apo zvikanzi handiti pepe wangu ndiudza kuti hauchadi kunditsvaga ndakugwadzwa nenyaya yemasex linjari ndo angondigwadza kuti wangotenga mari masex wati apa washandisa mari yako kushova pula kotenga sex linjari uchiti ndikuda kunoitira munhu mai mwana munhu wokudisappointa kuti chirega kuya kutokunyepera mai mwana saka uri kuona kuti dei wakanga wakasvika kokoko waigona kudzimigwa foni waidzimigwa foni mfunge ari kudhinaya kuti kwanzi zvauri kufunga hazvisirizvo saka iwe uri kubhilivha zvipi apa uri kubhilivha kuti ari kunyepa ari kukudza chokwadi here kana kuti shamwari yake ndiyo iri kunyepa uri kubhilivha zvipi inini ndiri kubhilivha kuti ari kunyepa ndo zvandokufunga odo friend yake iri kuti hazvisiri izvo zvauri kufunga but ininokunza ari kunyepa because he just recently moved out kunogara ega handiti kuti inini ndigozobuya ndo zvaakandiodza saka zvinoreva kuti aitonyepa ka kuti ndamuvha out ndakunogara ndega kuti uye aitonyepa ka munhuzvo akanogara ega kuti munhu waanodanana naye waanoda apinde kwete iwe kwete inini zesimeri ndonyaya chomaona which ari palive zesimeri ari palive hatombonana time nini I don't know vana greenbet ava I give up hey zvakaoma zvakaoma asi ndatofara hangu ufunge kuti ndizvo zvatoita because takanga takuyambira pano kuti don't go kuti don't go mujolo uyaganamisa don't go mujolo unonetsa iwe ukati andoinda ndikati vanhu vakati usainde iwe ukati andoinda tikatoda kuti mwoyo wako watove ikoko chirega tichingokusapota edu nokuti mwoyo wako waveko asi ugare une nhamba dzevanhu kuita kuti kana wakadzimigwa foni nekuti vanhu vainyuma apa satotomboinda ayo agona sereki azvitaridza uchiri kubotswana haana kuda kuzvitaridza wapinda muSA noti dei azvitaridza uri munoka waizoita history chaiye kutaura I thank God kuti azviita because something told me munhu yatombona time neni but anopinda paFacebook after 2 days but kana apinda paFacebook after 2 days angoti neni 5 seconds obva atoenda and then nezu rakazonokwa nedisother friend yangu kuti aposta kuInstagram then I was like how can someone kana achitove muchindo kuInstagram panotori nenyaya because kuInstagram kuzere masilekwini kako vanoshama saka anenge achingoona mahara ikoko vanhu vari kumoshama kuInstagram anga achimbozvionerawo mahara ikoko zvange zvangoitikawo now ndangoda kungodzidzira just accept the situation because hapana aiwa future hapana saka future hapasina saka kana akadzoka achikunyengererawo dii ndichadzokerapo futi asi hausi shuwa iwe hausi shuwa kuda unenge uri kuda kudzokera sisimerika zvinonetsa pamunhu unenge wamboda watomboinvesta future yako but I think as a person I have to learn to just accept the situation saka asi ndingorwadzwa nenyaya yemalinjari yaya kuti ongoshayiwa saka ndokutsvakira hangu zvemunhu waunozonopfekera malinjari yaya iwaya panapa zvakaizvi zvinenge zvingatoenani apa une makore mangani naye mwanangu 20 wakati 26 25 25 alright naye vari mari mucomment section kana paripo asina mukadzi handichika pane malinjari akanga atengwa pana pane mwana wangu uyu achiti woinda kunoita show flaunt the sexy body kunoita flaunt the sexy body ari paport Elizabeth apa achiona paport Elizabeth apa kuti zvinhu zvakamira sei saka sezvinei guys malinjari haachakwanisi kuti adi achisvika paport Elizabeth because muchinda uyu igribet hanimaona saka kana uripo hako uri kuda bhebhi rakanaka rine masex linjari vazhinji vaindozati mucomment section hamuna kujaira kuoneswa masex linjari aya majaira kuoneswa maziparashute amabhurugwa kumboko ndo amajaira kuoneswa nevasikana venyu paita sex linjari inenge iripo yekuti unenge uchizvezvo zvemapono zvazvya zvoma bata wakada hello
handimaona. So right, kana varipo vanoda kutoningirira kutoti unoda kutotora musikana uroore zvako bhebhi muzivane uroore, please mongondibatsa kamwana kari bhozvo kuti kakanaka zvokuti kamwana aiwa vakomana vacho ndingotaura henyu asi apa ungasati wambosangana naye anditi ndizvo uyu mama ango musati wambosangana ndi apasi manudhu hapana nokuti ateodi mangwana uchikwaya kune manudhu angu ada kuburisiwa asi aitoda kutotumira manudhu. Alright. Saka hapana chakaipa saka ndokutsvakira mwanangu anditi ndichakutsvagira chikomana chinenge chichezera rako chiri right. Aiwa tichatsvaga munhu atinongoblessa that ticket with. Thank you. Right. Asi mwai paita linjari guys apa. Paita linjari iripo, paita mwana ndiyatofara kuti zvabuda zvakadai. Ndafara chaizvo kuti zvabuda zvakadai. So guys, nokuti panga pachizonetsa. Atogona atoenda right. Gaindinde kunyaya yangu guys. Ndakagumira pakuti chi. Anabel tangu anditira video call. Anabel maswanda tangu anditira video call ndikuona. Alright guys, ndakagumira pakuti chi. Pane linjari iripo guys, linjari amene koko. Inonzi chiko guys, ndipe inonzi kudi. Hanzo aiwa pati 2 ndakabvako. Ndakagumira pakuti chi guys. Ndipane iri pari kuseko. Kuti ka Father Diaries vakauya varipo. Asi papinda munhu. Ina ndashamwari kai guys. Handina shamwari kuti tatodongorera kuti kwapinda munhu. Yes chikomana. Ripo. Muri right here. Muna dogadzira mangikire. Muna dogadzira mapipe ebo. Popo redu kuna baburisa mvura guys. Ndagumira pati kudi. Makange moziva panogara girlfriend. Zvo chataurika here zvari kungomira pamberi pangu iyoyo. Varongomirizika pamberi pangu apa. Zvo chataurika nyaya yacho. Chataurika iyoyo. Ndikaitaura right kana nanzi mimi chita ndikaenditaure kana ndazenzi hey ndonyarara asi anozviziva ndakavaudza asi kuti vane mazano vane vonyara kana usvitaura vanenge vonyara anozvara zvaidhiwa napa kana vatobvi because munhu pane munhu arikugadzira mapaipai saka munhu iye atouya kuzogadzira mapaipi saka hazviiti kuti vatoenda vanenge vachitotonata kugadzira semi unless ndatosimuka pano zvino nemapisira kuri kuita ndonogarepi nemapisira iri kuita tonogarepi ikainditaure saka paipai tazosvika panyaya yekuti ndakuziva kumba kunogara zigadzi zvichukuriya ndakakudza iro iriseho riya rainzi liseho ndakuziva parinogara zidhafu zichukuriya riya vaimwana saka ndakazomboenda mumwe musi ndobva ndanovandira pai ndanovandira mba muri kupisa mba muri kupisa zveguys namusoro nhasi ndakatozvigarira pasi mumvuri cheko chaiku mapisira kuri kuita murumbo kudaini ndiri panze azvigarira panze ini ndiri panze ini right ndakuzira kusa parinogara zigadziri yamai mwana saka rimwe ziva ndandoenda ndichinodii
ndanoenda ndichinopota ndichinoti ndikanomira pagedhe so ndovandira pane chidondo so chiripo choda pagedhe pane chidondo chiripo ndaenda ndovandira pachidondo chida kuona kuti vachibuda vanenge vachibuda nani vanenge vachinangepi because mozati kumaini kune dzimba dzinenge dziri moza dzimba dzemumaini dzezandi unongobuda gedhe utoenda dzimba dzezirapo ani masvona saka chaindiendesa ndechekuti vabereki vemukadzi uyu vanga vototi mukwasha mumatswanai vototi mukwasha aitosvika madira jochina paimba ipapo achiita madira jochina uyu murume uyu pamba ipapo kiribhedha kutosvika izvo zvokuti chero muchifamba kudai aimbogona kuti vana votomumhorosa kuti kovana vane kwe havana umwe munhu andoziva izvo vana vekumbako izvo vana vekumbako hanti mazviona nandovata kuvandira guys ndida kuona kuti haufa ndiana nenge aripo saka ivo vanenge vangavoziva kuti no pane munhu akawadza kuti munenge makavandigwa mota inenge yakapinda mumabvukuchu hanti mazviona munenge makapinda mota mumabvukuchu makavandigwa mumu saka voti vakabuda vonanga kumba straight kana kuti ndavabata mai munyaudhara mai cheveresoko voti aiwa kana kuti vaisabuda panobuda vamwe voti ndandichita overtime handika votosenda message varimo mukati kuti saka nhasi ndichadzoka late ndobuda kana tikana kuma99 saka na munhu hanzi tichabuda kuma9 usiku guys iwagara kuti muchisango charamba urimo wenda kumbandi ndofunga ndo yavaindibata nayo yoyo handika obva vabuda ndobhoikana ndobuda ini ndoinda iwo usara manje vobuda odi wenda kuchikomblas saka one day zvakaitika manje kusei one day zvakaitika ndezvekuti kwakaita hameno munhu wavaishanda naye aichata saka vachishanda nemunhu achishata ndobva vadi mukadzi womunhu aichatwa naye uyu ini ndaimuziva aimbota achakutamba bhora nesu anomaona saka paiva kutamba bhora nesu papaya mukadzi uyu akabva aingondifarira ndobva angonditi uye muchato ndobva ndapiwa kadhi ina ndakudza baba vavo tichi kune muchato ndakainvaitwa ivo vanga vakainvaitwawo nenyaya yekuti vaishanda nemunhu basa kumaini muchete handi mazvona ndataura navo mai munyaudhara ndataura namai munyaudhara zvikanzi vaiti vabuda Saturday makusende kumuka ndokutonyatsokutonotengera sutu yekuenda muchato mai mwana kutenga sutu kudii ndikati komaindepi zvikanzi nokune kwatiri kuenda kwandainvaitwa but ndokwemachinda chete ndikati ndokwemachinda zvikanzi ndikati alright pakanaka asi neniwo ndichambobudawo pane kwandainvaitwa kwandiri kuenda ndikunoungana ako vanhu vakawanda but ndakainvaitwa ndokuenda ivo kuti vafunga pfungwa dzekuti ndingave ndinozivana nemukadzi womunhu yavana mbozvifunga handimaona ndobva vangoti airibo vabuda vainda paya kunyatsotora mota mai mwana kuinda kogadzika zigadziri yapasiti rangu mai mwana rekutsvuka ramazita kweri korigadzika pasiti rangu rapassengers rekumpeririya mai mwana kuti riri kuinda indazobvawo paipai time nemwana wangu thank you abi ndazobvawo nemwana wangu paipai tadii tafamba tikuenda taenda kutakwira ukombi taenda kumuchato kweka mai mwana muzati pamutende panenge pane tende rinenge ripo rakakura macho muchato kuno kwaiti muhoro vanoitira mutende saka uone zvinenge zviripo ndibva ndatosvika ndikatogarawo mutende papaya totona muchato totodii totona nakwanda vekuziva tirimo mukati mamira handimaona right tirimo mukati manje handiti pane time yakaridzwa music like DJ yakudza music wakujaiva ndikona vekwangu vakabata ndikiri vasimuka vakabata chigaba chavo chekasirani vakutojaiva maimona ndikati apa vari kujaiva chisimuka chidaroka yakapakazara nobasa kwavo kaandika pakazara nobasa kwavo vari kusimuka chijaiva gadziri yarasimuka uraenda nepasaidzi kunosigira vachitsigira iwo kwaive nemahausi akudhara yanzi ana uyu unzi ata mafuketi not what riri kujaiva ndikati makamboona drama rinoitika pamichato yavanhu ndakaita kudumbigwa vemwene kwako kuita kwakuti makongo akufura memwene kuita hasha makambodikitira one time kuita kusweta same time kuti saka ndopati yemachinda iyi yakaichindwa ndopati yemachinda iyi ndikati handidi kujambisa ngandibhake ndobva ndaramba ndakati zii apa vamwe basi vacho vazviona kuti ndiripo vanondiziva kavando kuti vachimutipa munhu adhako ari kufarisa pfungu dzimwe nhasi hedu nhasi enda toona vanhu kutokwenya nambana patoi masainzi akutoitika panapa but kuti vakwanisa kuti vamuudze kuti vadii ini tiri kuona kamovement hapasisina ndagara ndakatarisa ndokuona kuti zviri kufamba sei memwana vari kufara vari kutamba iye kangataurisa kumberi kuya ndiri kuvabukula zvangu ndiri kuvaona I'm boggling them ndagara kumabenchi uko ndagara ndakatodzikama nemufaro wose ndaive wakabva wapera kuti chai guys ini ndiri munhu wekuti ndikasvika pane mapati guys chero iri pati ndageti crasha guys ka ndosara ndaamuridzwe pati nokuti ndichange ndonakidza vanhu papati zvokuti vanhu vanozodonani masi wose all eyes will be on me makambona munhu anosvika pane uda attention ndini
Animona kudhara kwangu zvandaita kudhara kwangu ndaisvika panzvimbo vanhu ati munhu muridzi wepati unosara akunzi tachiti ndeuyo muridzi wepati kaisi ndafaisa animona musi weye ndakashaisa mukana pamakati mematswana mamiliyoni okuziva kwandakabe kubhora ndakashaisa mukana because ndatatodumbigwa maimwana bp yakwira yadai kuti ndifunga kuti ndiite fight pakazara vanhu apa ndikaona kuti hazviti haisi kubuda kuti ndifunga kuti ndoita action ipi apa uri muforena uri kuwa kuti uite fight hauzivi unogona kufunga kuti ndikakutsigwa ndikakuvadzwa unofunga zvakandawaenda panguva iyoyo ndinuzvo musi weye ndakazvibata guys musi weye ndakazvibata ndikapaka pakati ichapera nyaya muchato wakapera kuma66 handiki kana muchato ikuno kumwe vanenda muchato ikuno kunoiziva kana yapera hanti vanhu vanoita zvekuungana vamwe vakagara pakaungana ari mafriends achimadoro ari papantika avanga vafamba nezikula box ravo handiti neuyu zigadziri hanimboona vatera machiya vaenda kunogara mamwe mazigadzi maziure vaungana ekubasa kwachena papa ivo ndo voga munhurume ari papo kuda kutozvitambinga vari mukati mevakadziva mamai mwana handi mazvona right ndopandakasimudzawo chiya yangu paya havasina kundiona pasi apo chete wakasvika pakupera havana kundiona ndazosimudzawo chiya yangu paya ndasvika mwana amhanya dedi vakaita kunge vachafenta mai mwana vakaita kunge vachafenta mukunzwa vachona tiripo zvikanzi komukudai pano masvika sei pano madezwa ndikati tauyawo kumusangano wekunhingikiri kufunction yeboys ndo yatangouyawo tati tingoyawo takainvetwa kana nesuwo vakashati vodini vakuda kuti handei kutino ndikati aiwa toda kutogarawo apa animaona toda kutogara ipapa pana vamwe apa ndopadoda kuti titodi titokwana-kwana wenova animaona ndatotidzenza suro yangu maimana ndatoti jo vasikana vakadza vakagara pakapa ndofunga itu chete vanga singandizivi vamwe vakuda 3-4 vanga vari paitodiziva tonga toti makadi mamadhiyo echichi totaura papa apa kuti vachidii uyawo kuti achisimuka nondiziva kuti achidii mozati makamboita musisheni kuti situation yekuti munoisa munhu anotedza kuti ndosimuka ndogara ndo wabatwa animona kuti asimuke hazvichaiti ndatope pakaini anondiziva akandipromisa kuti ndasana nazvo kudhara hapasina asimuke hazvichaiti kuti adiya kuti vamwe vari kundimhorisa kuti andimhorise hazvichaiti mai mwana munoza makambopusisa munhu ndikati pana pandopo ndoda kutokurova nemetsi ma ndatogara ndikati takutotanga kutotara nyaya kuti ange pasina chiripo mai mwana unge pasina iripo uye achati handei ndikati aiwa kuenda tisi kuenda tizongera tise manheru kawani apa ndatofara madhiri kapa naye hanzvadzi chichirirongi papa adapta ipi yakaafektwa papi munoziva kuti zvinhu zvakazviripo zvakaora zvese izvo zvirapo izvo hapana chavakachekana kudii vakangobvisa zvinhu zvakaora zvese vangobvisa zvakaora zvese izvo ndozvirapo zvandakaisapo izvo zvakaora nemaclaims azvakatodambuka kudhara ndosaka paito zvailika handimaona hapadi patanga kuita zviri kuitika papaya kuti ndo yatovepo papaya unoita sober guys unoita sober ndochokwadi chiripo unoita sober but ndagara inda totanga kutodhibhisa tatotaura nyaya mai mwana unge kunge pasina iripo vese munozati makambona kuti vese doro rinopera kuti doro rinopera kuti tsvai vose vari kuti vafunga kuti next movie yangu ndeipi hapana pandiri kuseka mai mwana unge pasina iripo mwana vauzotauya kudhara akati yakuseni pano chati watanga tiripo apa vatizatoziva kuti ndaona zvose mai mwana tagara dzakadza kunda kuma7-7 ndikati takuda kuenda kumba handiti mwana kuda kuenda kumba handei kumba handima vasimuka zvana kundati handeiwa ndikati handei ndobva ndati kune musikana handei kumba paipi iyoyo achiti ndoyega yavakangoisa iyoyo paipi iyoyo zvikanzi handei ndikati handei komukusira makagara sei zvikanzi ndichainda ndikati aiwa handi mambo yamese mogosera makagara sei hati chingobatanidza hiro tichifambe handimaona kuti asimuke kuti adini apa chaiti apa vasikana vatarisana kuti vaone kuti anorova action nepshanzi anova handisi kuenda ndikusara ndichiripa ndikati aiwa haungasashi hendei ndati atoona kuti ndatisunza voisika akuchinyara manje kuti noisi ndobva asimuka nobva trabeki avatogara kumba topinda mota nemwana kamwana kagariswa kumberi ndikasvanga kuti nemwana inda kumasure ndobva ndagara kumasure nemwana ndobva nemusikana yapinda kumberi handiwaya wakagara kumberi pinda kumberi ugare hakupindiki mai mwana kumberi mukunzwa
kumberi akupindiki. Zvikanzi ndikati pinda kumberi, pinda ugare kumberi uko, indogara kumasure. Mwana atogara kumasure ka inda tovhara dhori kumasure tozvibayirira kumasure. Ndikati wauya ukagara kumberi mumota yangu musitire mberi, gara pasitire mberi apa, gara pasitire mberi. Hapagariki mai mwana. Zvikanzi kana ndikati gara pasitire mberi atona ndakwidza voice ka akapapinda kapagara mai mwana kusitire mberi. Muzati takaita kunge chichabondereswa mai mwana. Muzati chirei murume anenge achidhiraivha chingoda uparifu pachimiro chipadenga achita kudongorera kuona kuti kumasure kwandiri uku uri kufungei, ndinogona kuva ataka here from the back kana kuti chii. Handoona ndakatogara zvangu nemwana ndakadai sei vagara vari kumberi. Makambona kugara kuti takungoenda pana zvatingaita handifungi kuti ndizvo zvavaiita. Vaitofamba vhesi vakatoisana zvimaoko anditi apa papa ane zigepa apa. Hanimona papa tove zigepa. Atoti kugara akaduka kukona kudai so uyu yangove achingodongorera kuti kumasure mukuda kutamba ipi. Vanenge ndakachela zvangu ndiripo handiti. Saka hapano pakuti manje takunosvika kumba kuya kumaraini. Pochifambiswa sei uyu unofanira kupinda mba kwavo. Anditika vaive basa tanaka nguva yacho, vaive basa time yacho iyi. Hatita kuchitaura because history. Kuti hapana pakuti konda kunosiwa ani first. Guys, makambona drama ivi, makambona chino drama itasvika kuti anovye kuti iye achidai kuinda kwavo and isitodai kuinda kwedu. Vasvikomira apachazivi manje toti munhu atove confused. Mota muna nyaya dzekuitika, hamana nyaya dzekuitika indi kutaura nemwana kumasure handiti social distancing mota iyo vakakuti zii handitika radio ndo yatozoiswa oni manje kuti iite volume pamusoro. Ndakatoda kuona kuti pachafamba sei pakunodropiwa apa. Right, tasvika pa10 off yekuti yafanira kuburuka mubva vandizvivindi kwakumisa mota. Zvikanzi muzogotsvaga lift, unozongotsvaga kalift. Handinozati nongotsvaga lift nodai so kwenyu. Ndikati hazviiti izvi, anogotsvaga lift yekuita sei, ambosvika amboya sei kumuchato, kumuchato auya sei, hazviiti. Lift ndo isingatofi yakaitwa. Amona zvikanzi ndikati aiwa zviti handiti ava vandimainini official tochinanga takadai tonodropa kumba kwavo, tozobva kumba kwavo tozodzoka kumba kwedu. Kana kuti mochinodidropa ini monovasiya ivo, zvoita guys, zvingaita hazviiti. Zvikanzi ndogoenda kumba kwako kuti ndo anogoenda iwai language. Makambomoziva language dzinoitika kana chingowabata munhu, malanguage modziziva. Zvikanzi ndogoenda kunomusiya kumba kwako kuti ndindamboya. Ndikati wauya wakagara pakagara pa andika hamukazodi kutanga iye manje musikana apa pakutsvagwa neshonaka uyu hauishonaka pakutsvagwa neshonaka handiti. Saka indaita vakati neshoni ndopindwa nechirungu, vakati neshoni ndopindwa nechirungu kuti yawo ukati akomodisa netese andi ndogoenda nomusiya kuti andikati she came sitting on this seat, we have to go and drop here because you went to the wedding with her, right? Isn't it she's the second wife, so let's go. Kunotereka kunoindika mai mwana nokuti wakati hauzivi. Ndichada kuti handisi zvaipinda musoro mavo. Ndichavhunza kuti tibvunze kuti wasvika unokuziva sei kana kuti kudii ameno umeona ona tazviite ini papa ndaiko tikati kwidzei voice zvekuti ndotonge ndachinja face asi mukati ndaida kudhuka nokuseka because maaction aitika ipapo guys. Makambona izvozvo kuti wese vanhu pataitika ndakasina kuti ndinonzi punishment plus a move. Ndisina kana chandaita apa ndaomesera vanhu, ndatoomesera vanhu pasina kana chandatoita. Ndandotoda kuti ndiseke manje hazviiti ndidini hazviiti. Animaona commercial break amarula. Ndandei vari vazvivindi ndashimudza voice ka mota yatena takananga kubasa kwavo kuya kudzimba dzekubasa. Tasvika kugedhe handiti vasada ndisvike padheni ndione padheni kugedhe wakadabusirwa ngati munhu haana kutogwa pagedhe, munhu atogwa pamba, munhu tikunosiya munhu kumba kwavo. Amtika ndikwati kuenda hatisi kusiya munhu pagedze basa panapa pagedze basa pana dzimba idzo hendei. Musikana manje tave kumaranika akuya zvozvo muza mentality yekuti hapana chachandiita because vanhu vemumaraini varima hapasina antimashona right. Ndo zvavakuda kuita sikana handinondropa kumba aritamaiwo ndropa kokai. Ndikati ata ndinondropa pagedhe ngatiindei right.
ndikazvinira kudropa pagedhe kuti zvaita sei hazviitiri. Ndikati handei todropa munhu pagedhe yendei munhu unobuda ziya kawani mota yaitenesiwa papa tenda kusikombera simba paya vakuda kuti darikirei kumberi. Ndikati kunodarika uchindepi paka apa havana zati ndo pasaudharaka. Ndikati paka apa zvikanzi papi. Ndikati ipapa pane chichiwindi hausiri panze apa ndo pamba panogara paka ipo munaburuki. Achingonomisa mota kudai so zvana zvichimbuda zvimanya zvandakambonzi zvana zvemabhuru rangu zviya zvabuda zvichimanya zvichiuya. Handisika zvakanomanya hazvizivi nini hamona vana kavazivi nini handi vasvika vamanyira chi vamanyira kuda vainzi dedi kana kuti step path that amene zvaidza unzi kudi vanomanyira kuti achiti kudongoti hello kids watoti kuda kuvharavhara mawani iye sikana angobuda handika fast anonga chibheki chake abva angoti speed mumba ana zvakataura animaona zvikanzi. Ndikati murisai vana venyu vari kutamba newa vana vabhuru wako vaya vatakambona paya vakatona bhuru wako vari kumurisa vana handivasvona zvanetsa. Tapedza kanzi chiburukai vei mugare kumberi. Aburuka ndikati aiwa haindogara pasi kuno ndiri comfortable handei kumba tiri comfortable. Mota yaroveswa riri but taita toona kuti tichabuda murodhi pano tichaburiswa murodhi pano nhasi nekuda kuti munhu asi kuziva kuti pfungwa dzemunhu dziri papi. Kana kumba kwacho takatisvika kumbaka takaburuka isu nemwanaka akasira akagara mumotikari novakaita zvi3 hours akagara kuti apinde mumba unoziva kuti pfungwa unenge wakushati ndakamirigwa neimbomo kuti ndipinde mumba anogona kusangana nepote mafuta unogona kusangana nei kana nebanga rakakumirira. Vakaita 3 hours good 3 hours akagara mumotikari handimaona ndobva vandazoona chidongora nepauno chidongora neba wanike nemwana tutori busy tutona TV takatogara papo atototamba handi sheshe kuzoti nyobvu chipinda mumba meme handakana mboresa nezvinyaya handimaona vandanyarara. Tachapinda mba isine mwana wokuti unge pasina chiripo mai mwana tatabva tadya kumuchato soko tatosvika papa tatora TV ndatogeza tatovata tagezera mbaka remember yanga iri 1 room tagezera mba tudira mvura yangu zvangu mai mwana papa yanda tudira mvura yangu kudhishi ndatoisa dhishi rangu. Kana uchigezera mumba unotora dhishi rako woisa pamusoro pecheya handiti kuti ndinde pakakwirira wogeza vari ipapo tatisina kama bathing room yairi 1 room ndakutogeza ndokumura zvangu papa handika kamwana katoneta kavatsa handiti ndatokumura ndatotanga kutozvigeza ndika sheshe yakangogara yakabokola handikutokotama zvangu ndichitozvipukuta chitogeza ndichitokotama ndiri momuya handiti sheshe yakangotasaka handimaona irimo right zvapera ndapedza ndatozora mafuta angu ndapedza ndatopfeka mabhijama angu ndatosvika ndatopinda pambedha pangu ndatozvivatira handimaona sheshe yasimukawo yapinda pambedha ndikanzwa kunzi ngatitaurei nezvazvo kumasvika riini kunhingirikiri doro rakapera kuti svai ranga riripo doro rakazara mukilabhosa takadzokera naro kumba ranodzisirwa mufiriji rarakarongegwa musi iwoyo kunzi chamwiwa takadzokera naro kumba handika ndikanoiswa kufonegwa haidoubt asi kuti kwaitodeletwa all the chats because pfungwa dzanga singazazivi kuti zvichafamba sei ndinogona kunzi tipe foni saka everything changa chiri linki zvaidiletwa ipapo kandike wanike ina handina kana shungu handimaona handina kana shungu ndikuda tongoti tione kuti how far ndavata papaya ivo vadi vakwirawo vapambedhe paya vatakwai ngatichitaurai nezvazvo ndikati zvii zvatofanira kutaura nezvazvo zvikanzi zvekumuchatikoma zvasvika ndikati wedding munhu angachitochata iyeye angachichata nhasi Ruthi totamba naye bhora anombopota chiya kubhora saka akatondinvita dhara ndagara naye zvikanzi anambotaura ndikati is it everything that I have to report kwamuri imbi like mamuchinda nani mamuchinda here mukadzi saka ipo matoita zvakanaka matitaure nezvazvo chitiudzai kuti ari kuuya pano pambari tikataziva kuti ari kuuya pano pambari kwakuri kusiri kuti kuda kungokaurisa kutama kwako kuda kuti kukaurisa chete kutokotama ndakatifuratira ikoko zvikanzi apasina iripo tachingotamba ndikati ukutaura nezvani kwewe kutaura nezvei zvikanzi zvaliseko ndikati hanti manga muchifara iwo titaura nezvei chitudza kuti pane pambari kuti wearini tizive because taneta nenyaya dzokubirigwa kumasaidhi iko zvinondowa kuendeswa kumuchato isati agara pamba todawo kuendawo kamunenge muchinda saka bheta tichingofamba tisi takadaro zvikanzi andani ndau dzandakasana naye ndikatemu ikoko ndo kunonzi kunyepa kwamuri kuita kunyepa kwamuri pachera mukatodaro takutonesana manje anomaona ndakabva ndasimudza voice saka vade zvenoisi vepangwa baba vekwangwa kongosumudza voice vanobva vanyarara ndakabva ndasimudza voice bva vanyarara hani munoziva munhu wako vanyarara kudaro manje ndima ndatadzokera kuvata unge pasina chiripo aminoti ne maka for some reasons guys musi woyo ndakaita hasha ndiri kumchatoko but zvezvokuti kurwadziwa mukati kana kuti kudika kana kurwadziwa kana handina lambasti futi
futi lambati panguva yakafanana nayo yokuti pane kunyangirana kukuitika kapa hakuna lambati ino requestwa kana kuti inobuda pakadaro anomaona hapana makusenda tomuka makuseni zvangu guys yanga iri sandi makusenda tomuka ndakugesa ndikaona chakuti kwaindisiri mvura ndakugesa ndikati usudenda uchechi muda kuenda kuti ndaenda nemuchechi tikati makatenga rini ndo chechi makatenga rini zvikaiko everything is good start ndoda kuenda nemuchechi tikati tichakurambidzwe munhu alright handei musi wei takaendwa nesu kuchechi vakanopinda muchechi shuwa vakanogara muchechi chiona statement muchibuda muchechi handiti muchibuda muchechi miyamiya chanzi zvinhu zvatongoitawo varumeswa zvimwe zvinosoka hazvitomboshandi apa kwatasa mukadzi wako kwatasa kuti hapana kana chaunonyimwa kana chausingaiti kukumba kwacho zvinhu zvamweya yawo inongoti bata varume madhimoni ekumusha kwedu mweya chinenge chikutiteverera muti kuno vanenge vasingasindiri mhepo statement dzechibhanditi anoona kuti ini ndibhilivhe kuti abuda muchechi ndiregerere tikubuda muchechi ka kuti ndiregerere ndikati munhu yanitaya machoices ake paupenyu munhu kana waita zvinhu zvanenge uchitoita unenge uchiita machoices ako hakuna munhu anomangidza kuti achiunoenda sizvotwa varume nekuti zvaitwa nawo varume saka ndozvaunga ujustify because zvaitwa nawo varume kuti kwaisi varume satani uye wamuda kupembedza hakuna munhu wamuda kupembedza simusanyeperawo satani nhema nepaasingakwani satani hapana chaambotadza pa satani ndimi makanozvitsvagira zvinhu zvenyu moga maona makuda kuyamuchira zvisana nebasa rese pana zvikanzi shuwa ndotorevesa indoda kutonamata hangu kunauta tori nani zvinjopeyo makamborwa nestatement dzechibhanditi vemwana indi kutoziva kana nditofangu nekutsaka kuti asi babava saka vanofunga kuti vatotendeuka mai mwana vatotendeuka kuti kuda kutondivhara ndisatombutaura nezvazvo nditoti munhu atotendeuka saka chechi hakuchechi kunonakidza naimende saka tiri hachechi kunonakidza what's wrong kuti unoya nemhuri yako kuchechi wabva kuchechi nemhuri yako woendako kana uchinomwa dora ko kumba what's wrong with that shuwa zvimwe zvinhu tinongodi varume utongobaiza shuwa chechi kunonakidza kudai so ndikati saka nhasi muchechi mamuna kana wamamboonaona anenge ane magaro ari nani zvikanzi kuchechi ndandafambira magaro ndikati akungobvunzawo zvangu anoona zvikanzi varamba vakanyarara taenda kumba andakuda kutaura nezvenyaya iyi yapera ndava pakalongro pana indakuziva kuti okay zvese ndichabatai chete mai mwana ko zvinhu zvinombonetsa here hazvinetsa zvipera hazviita sei baba yavayawo zveshuwa pepapa kubva musi woyo watakabva kucheshiwa vachididi vakaita nguva zveshuwa achiti 3 o'clock vaibuda pa3 o'clock andi kudriver kubva kubasa kusvika kumba it was about 10 minutes and vaigona kuti vabuda na3 ka exactly 20 past vanenge vatosvika kumba vakaita zvenguva yekuti ndakatraya kuda kutsvaga iniwo zveshuwa kuti munhu ndandisina chekuwana mumba taitoona generations tese zigim city tigobva tikoti sikanda tikochera tinawo mba handiti tikati hapa manje medzi dzacho dzisakundirasa kuti zvapera zvekufamba sei kuchichikuitika apa nguva yakagara musikana manje musikana nditi musikana avharwa kunzi iwo ngakati ngatimboita slow down kana amene zvinhu zvanga zvitaruka koko musikana zona kuti nguva yatoreba mwedzi wese wakanopera tidhakuka vachiya kumbasi zvazviri chaizvo takupinda mwedzi wechi2 musikana akati andingazvikwanisi musikana atanga kufona manje teki nekufona manje daily akufona daily yechichi vanenge vachidropa makosi ndikati dairai munhu zvikanzi anondifanira chiko ndakasiyana naye handimona chakundifanira chi handimona ndoda tobhloka namba iyi ndobva vatozobhloka namba zvikanzi kana zvisiri work related handimona ndikati ndakakudza ndozvinoita kusanganisa zvinhu zvekubasa nemujolo nechihure yezvauchazi todi kubasa anouya achida zvanenge achida kubasa kako you have to help ye saka uchaiona tunoibuda sei vachadi antimashona vakutanga todiva tobhloka musikana yaya manje masikana vane system yekuti andikafile kuti vanoona kana akatorogwa munhu andikutaura nezvake alwadi akatorogwa kudhara mwana wake kuti asati akutoita kana grade 4 mwana wake asati akuita grade 4 zvinhu zvinhu zvakudhara ka zvinhu zvasi zvinhu zvaiko zvine zvinhu zvakudhara zvinokutaura izvi akatorogwa kudhara anomaona right and iko zvino ndototaura naye ndikuda kutomufonera panapa ndikatotaura naye ndoti munhu andototaura naye because ikastoma yangu yechimbaso ndomupa mari ndomubadzirisa handiti ikastoma yangu yechimbaso nokuti haana mari yacho saka ndichimubadzirisa katori kastoma chino izvino vakatoonana vandomhoresera kunge pasina zvakamboitika ndoti asende munhu vanhu vanoshamisa ava handi anouya nemurume akachitora mari pano anoyatonamba nemurume wake pano right ndavadii paya musikana yakati unonyepa ungangondisiye just like that pano basa ninge watanga kuti kumabasa musati pane vanhu vakawanda panongoungana mazimba panongotaurika chichi vanhu vanenge vatoona kamazimba atanga matswana atanga kutotaura kuti munhu anenge asingasauyi chichi vatanga kutosekana papa ndau dzake pane chihure chisingaiti ipapo antimashona saka vadaro
vanhu vatanga musikana yazvangu kumurwadza handiti ndobva aenda kuno mwana unzi mupo ndawirirana naye futi ndobva aenda kuna mupo ndobva asvika kati kuna mupo zvandikuitigwa munhu achadairi kana foni yangu munhu achadi mupo kati what do you expect nokuti munhu anenge ari kumhuri yake uri kuexpecta chii uri kuexpecta takakuudza kudhara handimaona takakuudza kudhara kuti siyana nemunhu uyu waititi kunyepa adzokera kumuti adzokera mufamily yake ona adzokera zvinhu zviya zvinakana kana gore handiona atadzokera ende mukadzi uya atouya ndofunga kuti uya kwacho wakatouya kuzogara for good kubva kwavaigara kumapurasi handiwana musikana atanga kufona inini maindi yaingoti akatofona daidaira foni ndoti hold on but wakadaro ndonovasvitsa foni ndoti foni lisekwa ari kufona ndotobva ndotonomira panze kuti munhu ataure kana kuti ndoza chero uchinzi kudisho chinzi mukudanana foni ikangoringa chete ndikushita foni ndoti lisekwa ari kufona nenge akanyoboka lisekwa inhamba ndakakwidza futi nemusoro ari kufona oifoni vanga vasasazivi kuti voita sei handikusvika vazomubhuloka manje tazoita zvinhu zvinoita tainda kumaini kwacho ikoko one day apatove nenguva zvatoita kuma 4-5 months havacha movements dzave slow down hapasisina zvoti hapana chandokunzwa hapana chandikuona hapana ndangoti tichabatana pamberi apa hapana kushata kana chiti zvakapera tichaona tazoinda isusu nemumwe captain taenda kuanga ari captain wangu webhora taenda kumaini kwaya tokunotsvaga sponsorship todaina kutamba bhora veve kumaini ndobva svikotiti ko madii kuti mutange kutamba netimu yepano yevakadzi ndo timu yevakadzi ndo vana lisekwava ndo vaitamba bhora kuti basa kwacho tikati hapana chakashata tanzi bhora tainda kumaini Saturday unotamba bhora lisekoya aripo atambira wing attack indiri defender nokureba kwangu tutamba bhora moza kuti vanhu vaitamba bhora ndipamaina pa vanhu vandaisiva vakasira shanda neuyu ndaigara chinda kumafunction ikoko saka vakatouya kuzondimhorisa vakawanda vakadi makambona nyadzi dzinokunda rufu achiuyawo kuzondimhorisa kuti hallo mama dhiwe muri sei anomuona unyatsona kuti ari kuzvimanikidza asi nokuti vamwe vari kuzviita vetimu yake but pakaoma auya mhorisa kati andeipi ndatonge pasina iripo mai mwana rotamba tazoti bhora richipera pane mumwe musikana inzi miti akafa so anga ari musikana saka aifara zvokuti ndachindifarira zvokuti saka after that aifambawo nalisekoi ndobva uya ndobva but mamashakira nemakaoma chichichichi ndikati chii zvikanzi ko zvinhu izvi zvakapera zvakazopera nokuti munhu akachema akati handichadai gimafoni achadi uya kundiita makuwa anzi ndakutengera tiketi Catherine thank you bata Lorraine alright Catherine waitirwa zvakanaka we can't wait to see you Catherine thank you munatengera Catherine tickets thank you right zvikanzi ende ndikati akutamako zvikanzi akuchisina izvozvi munhu akuchida kuneso tikasaka kundimhorisa zvikanzi ifateraidza kuna zvakadaro ndikati tapedza papaya azoti nyumbu taenda kunogocha bright avadlakava asi taingogocha pamwe chete azouya yesiflosi azouya zvikanzi mama Shakira ndoda ngoti nditi sorry yangu nezvinhu zvisi zvakaitika kudhara chichichichi wati zvakatopera kudhara chichingati aiwa kupera kudhara zvina kupera zvakahopera paya patakabva kumuchato paya ingotaura chokwadi tidza kutaura chokwadi shangu sataura zvinhu zvokunyepa taura chokwadi ndona apa munin'ina wake anomutevera musikana mukadzi uyu andichika mukadzi uyu munin'ina wake aidi anzi Machembera yo uyu anonzi mori gaitipine comment yemunhu ushu onayo ushu munhu ushu ikaiti atimblock timboadressa mwana uyu anonzi Ngoni Ja family naiwe Ngoni Ja family mai vako vane zamu rakamira Tachembera tambokudedza pano takudedza pano wadedzwa nani wambotoona kumba kwakwenyu kana iri meeting yeMachembera iri pano iwe uri kudei mai vako vane zamu rakamira unotongoonekwa kuti kumba kwaunobvaka it's like iwe uri mwana asina tombovhera wakarayirwa hauna kurayirwa hausvike pana vanhu vakuru uchingoumana iwe unozviti Ngoni Ja family hausvike pana vanhu vakuru uchingoumana hauna kudedzwa pana tikuziva hatina kutombokudedza pano wangozvipfekera panapa wadedzwa nani mai vako mwana musikana iwe ona zvauri imbotasa profile picture yemunhu uyu utasaiwo zvauri kana kugeza usati wagona kugeza hausati wagona kana kukwesha magaro hausati magaro ako zvari kungonowa madhoti asi ukuyazvidza tanzi Tachembera pano Tachembera taiyakumba kwenzi kumbira sadza kumbira sadza naiwe Ngoni Ja family haunyari hauni kuti kutuka Ndachembera kutuka mai vako urutuka mai vako iwe mai vako vachiri mwana vachiri musikana here mai vako vachiri musikana mai vako vachiri musikana
uchingomisa kusviba kunge pasi pepoto haunyari. Kuti kana wakaregwa nemari yekubhawa uko woda kuya uchida kuti taurira zvinosiyana nebasa rese pano mbwa kambwa tumbwa so haunyari uchiri kutobuda madziwa uda ku aiwa vanda kuadresiwa tiregi kuadresi totomudza mwana mudikani kunozvitongesa shuwa zira rako at your age ungatoti kuti punha tubhora tutukutukuti pakati makumba ako kuti punha netubhora twako uchiuya pano kuzoudza vakadzi vakuru vakaita sesu kuti hanzi machembera saka ungoda tichidi tikaitira vana vadiki woda kutambetera vana vadiki munhu asingakuri woda kutambetera vana vadiki woda kutambetera vana vadiki saka zvichireva kuti ndida kuzokubloka ndapedza asi ndizobloka nevese vaisa malaughing emoji pacomment yako vese I'm going to block them. Whoever is a laughing emoji ukaona pano munhu anoseka pane munhu ataura zvinhu zvakadaro zvokutuka andika muvengi she's an enemy or he is an enemy. Saka torai nichingopedza nichingodai panapa ndikubva naenda kuma emojis kuneonesa emoji anti wese aseka andika ndikukuisa block view nokuti uri kufarira kuti tatukwa tichinzi machemberi. Saka ndinoda kukubloka imose hamene kuti muri vangana apa ndichakubloka imese gaitipedze nini ndikukubloka handisi kuibvisa comment ndoda kukupedzai ndoda kupedza nini handiignowi Audrey handitombodi kudzwa kunzi ignore ndinotopindura zvandotoda vanhu vakadai vanda kuadreswa tinoda kutovaadresa hatitomborigi kuadresa noti kwai just because siyai munhu akadaro kuti adi kuti anoshamisire ndimwari here anonzi kwai musiyai akadai shuwa munga kuti munhu ari kuya zvitaura nyaya dzavo wongoya uchinguda kuti tuka pano tirambe tiri vana vadikiso ndikuda kupedza imosi apa nda kuvapedza nevese ungachitseka pamiraoni right. Sadii papa uyu yapera handiti asazopera vachose chaidu yapera hapasina dhiri auya akakuti kwaenda siyana nazvina kumbaregero nadinadi ndikati shamwari kusiyana kana kusasiyana kana kuita sei izvo ndezvenyu ndika izvo ndezvenyu izvo. Saka inangu handina chamapandopindira itai muchiita zvamunoita andika mutambe yamunotamba kuregerana kana kuramba muchikontinya zvinhu zvenyu it's your own baby anditika it's your own baby right. Zvikanzi zveshuwa shuwa tanosanga takatodidididi ototi ndakutoburitsigwa foni ndakutotaridzwa chimuchinda angakudiwa danwa naye ipapo zvikanzi ndimwe ndatodanana naye ipapapa chichi wati anti masvona ndikati alright pakanaka anomaona tichaona nefamba kwenguva aiwa ivo vatizotsika midzi zveshuwa tozotsika madziro zveshuwa havasisina kuchaindako kana kuchadii havachakwanisa kuti vaindako andi vazvona zvabva zvapera incident kai aiwa tagara zvedu kuya mu1 room medu meme tikugara mu1 room medu meme aiwa zvadzokera back to normal mai mwana vapedza naro zigadziri kai varume ava ndozvinonzi varume vanopedza newe andika vanopedza newe right. Zvapera papa yavadaro zvikanzi tagara mumba meme tagara pazoita incident yekuti musikana uyu wemazigarowo futi umamuvi akanga ari murizi wemba akazoti chiko okay budhi vake like pamba pachona ipapo pataigaraka yanga iri family house like mai vake kwavanozvarwa saka vangwana nabudhi saka one of the brothers akazouya achibva kwaishandira mati ndekupi handi ndobva ati ndakuda kudzoka pamba handiti saka plus marooms ari kuseri esa ndoda kumaputsa abve side raari ndise kusaidi iri handi ndiye anenge ari mukomana kuno kundiye anenge achinzi ndechi ndiye muridzi westendi ndo mabvira takasita pamba ipapo tikabva tatsvaga imba bva tabuda pamba paya vatenda kunogara kumwe kwakaiwa takanogara zvakanaka panga pasina chakaipa ndikutaura jeni yangu kupinda muSouth Africa andimukuzati nyaya the moral of the story andimukuzati ndechi the moral of the story andimukuzati ndechi kupinda kwatakaitawo muSouth Africa munomu nematangiro atakaita kuzosvika tive zvatiri muzara nhasi
ndio topic yacho, ndio yanga iri the moral of the story. Saka tapedza pane juice iri rapera nditakwenda kumberi atasobva papaita kutogara mai mwana. Inini semunhu ari kuhustling ndina kukusiya hustling yangu yai ndikungoendera mberi nehustling yangu ndingodaro right. Ndabuda papaika ndazoenda kunogara kumwe kuya kwamaiwa kuchipembedzwa mbiri yekunzi Mele anoita basa rokurima muriwo. Muri kunzwa vechidiki vari mucomment section umu ndoda kuti munyatsobata mubatisise mupabatise ipapo handi muri kunzwa makuziva kwainzi anorima muriwo achiita zvokurarama nemuriwo achitengesa makuziva right. Tasvika tikurenda kapa mazuva ayo tikurenda mind you tasvika tagara papa taona imba iyoyo yese full house tatora but imba iyoyo pamba pangu panapa pane yard guys ndine yard nokuti ndiri pakona but imba iyoyo yanga ine yard tatine yard yanga yakabva pabatanidza dzimba mbiri hano muri kunzwa muSA itribal land. Saka kuma tribal land zvavanoita ndi zvakafanira kuti kumusha kwenyu kwaSabhuku uchipiwa stand yemusha handimaona unopiwa stand yako inenge yakangokura like zvazviya ndozva saka iko kwachina kune kuri kuma itribal land futi saka yanga iri vanga vakatovakawo zvavanga vakavakawo ipapo handimaona imba yavo hombe but kwa kune side dress riri zisango pakazara mazimiti pakadidi but iri yadi yavo antimashona right. Ndasvika papaya andatota kutogara papaya mumba muyamya anditika ndatotenga furniture dzangu kuti imba ididi itewo zvirinani kudi handiti inini semunhu ari kuita hustling dzake ndatoto move from one place demwe one village ndekuzaiti mareserve to another village antimaona do business yangu ndiri kufamba naro apa ndiri kuita ndichida kumboziva vanhu ka ndatoona pana pamukana chakanakira matribal lands iwayo antika ndichekudai so mvura vanhu vari kuno kumatribal lands mvura is for free havabhadhari mvura andimazviona mvura havabhadhari magetsi andimoona pane magetsi anenge achitengeswa kunzvimbo dzakadaro echitsotsotso ekuti ukatenga magetsi ako anenge achita kana 200 300 unopiwa kana 1000 units zokuita kana 4 months usingatengi magetsi saka ndio maadvantages anga richi life inenge yakachipa futi ikoko andimazviona saka tasvika papa mvura tione ko mvura zvikanzi aiwa kuno kumvura haibhadhakwi apa iendi haidi 24/7 vanhu vekuvanenge vakaoma musoro vachiti inyika yedu tisu vafokenyi vacho hatibhadhare mvura kunoko andimazvona saka kwaigwa mahara ini ndari nekungwara kwangu kwakaenda munako ndakagudza ndakabva kwaka ndichita hustling ndakabva ndichita hustling bva kwandakabva ndichikudza kuno asina kuona pati 1 nepati 2 mozonotarisa andimoona ndasvika ndatoona mukana inini yadhi yese iyi pakazara mazimiti pakadini ndaudza muridzi wemba musikangari mwana musikadzi masikona chidini kati saka toshandisa here kwese uku zvikanzi yes do what you want nditi ndimunogara payadhi apa isati garipo andimoona duya ndikandoda kurima apa zvikanzi itai yamunoda ani muri kunzwa aiwa shelter aiwa tichasvika ikoko mira yakadhuma kusivele handizivi kuti handitengese muriwo ndakaita sei handiziye mirai tifambe nenyaya enemy of progress inenge iri pauri enemy of progress anenge ari munhu anouya kwauri ndiyo inenge iri enemy yako of progress zvikanzi go ahead ndanotora TLB kumareserva zvinhu hazvinetsa nemuziya ukaenda mudhuze imomo pane paita zvokutengeswa majecha vanenge vane maTLB vanenge vane makatapilo vanenge vane zvese ndainda ndabvunza ngati kuti muye mundiklirewo apo yadhi mari ende paitove nehistory yekuti paibiwa amti kana vanhu vakaba chisango ichocho chachiri muyadhi medu ichocho vanhu vainoisa viga matv evanhu chichimusango imomo saka vanhu vaitotya hanzi I know those tribal lands smelly yes saka vanhu vaitotya paito andikati kana apa patuza kufamba usiku nenyaya yekuti anzi panochesa muru ati rimai ndobva ndatotora TLB kauya ikandidzurira miti yese yakadzura ikapa clean pakachena guys ndikandotora vakomana vekumalawi vaya vakomana vekumalawi vakauya handi vakapadhiga muri kunzwa vakapadhiga panga pari fertile guys mozati panenge pane miti pachingodonhera mashizha pasingadii pasina panga pari fertile ivhu racho rakanyatsosvibira mai mwana ndikudzai ndoga ndinokudzai ndoga ndakudza ngati nyaya dzangu ndichakudzai ndoga dzimwe dzamunochiwa kumastiti kwako dzinenge dzakazoshonyorogwa dzimwe dzakapiswa dzimwe ndedzekunyepa hameno dzedzabva nekupitsirana nekupi dzangu ndokudzai ndoga vakomana vekumalawi vaita basa vakaita 3 days mai mwana vachigadzira andimoona pananzi muri kumwe ndikumwa marula shaitombonditengera imwe ndatorima papaya ndapatogadzirwa papaya anti ndobva kuna umwe mai vaitengesa anti vaifamba achitengesa muchairo nemabhuru nechichi saka mai vakangoziva kuti pamba parikugara musimba saka mai mai vechikuru vaibva kuharare uko vaingouya voti mwanangu vogara taneta vombozorora taura nyaya vaipinda sayoja vodarika voinda saka mai vaiva kuti ndikuenda vapfuura ndikuenda ziva memangwana kati mamukudzoka rini zvikanzi ndikudzoka ndikuenda 2 weeks ndobva ndadzoka ndikati ndokumbirawo mundigiro anzi machi madzinde ekurima muriwo
Zvikanzi uno ndikati uyai nawo. Zvikanzi unokanganisika ndikati no, musaisa muplastic mimi munongoputira nenewspaper. Mongoisa panapa pachifugwa nemhepo yai nawo. Zvikanzi unoda kuwanda zvakadini ndikati mama amunenge makwanisa uyai nawo. Mukwenda panda zvikanzi uda urima apa ndikati zvikanzi majibva ndiwakawanda ndikati aiwa. Ndive gray amunenge mauya nawo iwayo ndotangira ipapo. Anoita mashutsi kamuzati COVID mashutsi anomurudzwa. Apa totaura time yekuti hakuna munhu akanga mutime iyoyo vanhu vangasati vaine brain dzekurima muriwo. Patakarima muriwo isusu. Anditi mukona. Ndikutaura 2011 muSA vanhu vanga vasina brains dzekuti kwai kunorimwa cover kunochikwa kusina brains achona. Tiwani musimba kangwara. Right. Iwai ndoda kuinspire mumwe munhu ndofamba nenyaya yangu. Mai vainda zvishuwa. Andika vari kuZimbabwe ndavafungidza. Musakangana kuya nemuriwo uyoyo. Zvishuwa vanochagira madzinde aya ndandavapa mari. Andika vauya nemadzinde vakatoti amari ndedringi muriwo wambotengeserwa munhu madzinde emasakasi kuZimbabwe. Vauya nemasakasi iwaya. Andika angakasangana viscous neaya ari plain aya ndikati no problem. Ndakadzvara chigarden changu guys chidiki. Chandakangodzvara chidiki chigarden. Hanimona kwaipisa sekunhu kunopisa kunoka. Kubva watanga kutobuda masakatire. Sati ndaichi pakabuda masakatire ndotoita row 1 ndodzvara. Pobuda masakatire futi ndodazvo kusvikira aya ndadzvarawo aya oitawo futi mashutsi kusvikira land yese iya yadi ndazadza manje nemuriwo. Ndobva ndachinotora vakomana ndazveplumbing vakomana aya ndobva ndandikanyasa ndakaita plumbing original piping yakanaka yekuti ndibva ndanotenga sprinkler yangu yekuti fa handi yadidza madhezi waizvo zvakachipa masprinkler ndifoita ma300 rand kana chihombe handika ndobva ndauya nemahosepipe angu 4 ndobva ndaajoina ndabatanzana maje mahosepipe ndobva yareba ndosvika kune tape kwakuri kure hanimona ndobva yareba kuenda kokoko zvokuti ndaingochinja sprinkler ndoboibvisa ndoisa apo ndoibvisa saka ninya kuti mvura hainingiriri mvura haibhadharuko ndaichilaita kuma7 vanhu vamudzimba chisprinkler cherera chidiridza pandamukira kana ma11 ndichinda kutoilet ndinochishifta ndobvisa ndoisa pamwe hanimona pandaibuda makuseni ndaimuka makuseni pakanyorova pakawa ende yanga iri mvura kuti chero kana kuvhurira na1 masikati kuchipisa kudai muri unenge uchingorwa nemvura kauchingovhura because mahara mvura haibhadhagwi hanimona mai mwana ndakaicha muriwo unotyisa ndidi kukunyeperai kana nchinyepa ari mucomment section vanondiziva veMurasenberg muriwo wangu munouziva guys veMurasenberg amuudzwe wani munhu akatanga kuenda nemubhutu rakazara muriwo ndichinomira mutauni nebhutu rangu rakazara muriwo wangu waita 10 minutes unenge wapera muri kunzwa 10 minutes muriwo wangu unenge wapera kumba hanimona ndakaona kuti demand haichakwani mutauni kumba vanhu vaiuya mamwe masimba aitobvawo kune nzvimbo dzimwe dziri kure vanenge vachita mapizi job vachifamba vaitoona kuti muriwo votopinda chitenga guys munoziva ndakanga ndisingasazivi chinonzi ma10 rand amunotaura aya ma10 rand bando remuriwo ndasingamazivi ndandine gaba randakatanga ndichisa ma10 rand iweka magaba aizara aya kusvika ndave nekadhibhokisi ndoda kukudzai kune vaya vanoseka vanhu vanoita zvokurima kana vanotengesa something chitanze ungati basa kusengesa chakati ndo inonzi entrepreneurship iyoyo ndo inonzi hustling chinonzi hustling is not kuti hanzi hustler nezvinhu zvikurukuru unogona kuhustler nezvinhu zvikurukuru svika kudonedza ukahustler nezvinhu zvidiki indi handisina losi pamuriwo guys nokuti maoko anga ari angu masakatire ndaingobuda mugarden mvura yanga iri free hanimona labor yemugarden ndaive nevakomana vangu vekumalawi vaivai vaitouya vaitonishandira full time vaitoziva kuti every Wednesday neSaturday tinenge tiriko mugarden ndangu regara rik spotless guys clean wanga usingawani muine kana kabundo wanga usingawani kana muine kachi garden raigara rakachena ninye kuti vakomana vaiuya vaimwana vaisakura vaiita everything vaidini handiti ini wacho ndaiti kana ndikabasa nevakomana kana ndakapfeka worksuit musiwoyo yekumaini baba kuti ndakubasa kwave ndikutoita zvangu hanimona ndirimo mukati megarden umu ndichitoningirira muriwo mamusingabvumi vaimwana ndakakotama ndirimo mamusingabvumi vanhu pamba kudai sepasuva taigona tengesa muriwo unoita kana we600-700 rand 600-700 rand muriwo pamba makore iwayo andiri kutaura akarekaraya zvokuti ndandisinda kutoona kuti mari panapa paka mari kutoita mai mwana furniture yangu ndakatenga furniture yangu yenguva iyoyo ndakasadza imba iya kuti payanga remember yanga iri full house this was a 4 bedroom house and dining kitchen matoilet and ikazara kuti indandabuda mu1 room mai mwana ndandabva ku1 room kuputsa nenyuko hanimwana nemuriwo maveji ndobva munoziva kuti one muzimba anozikamwa nachifu muridzi weland andiri kutaura iyoyo kuti ndaigara kuarea ikoko vaiti imba yanga iri padhuze neparodhi saka ndachifura neparodhi ka vaingoona green yakazara kuti chiko kubva atuma masoja ake mapurisa ake anonzi mabhokho aya kuti indambonona kuti chiko chikuitikapo munoziva kuti vakauya vakatora mapictures ka vakanodzoka nachifu ka ndikatorwa mapicture ariko inini wani muzimba ndine mapicture ariko achifu leruko mapicture angu ariko ndakamira mugarden mangu ndakapfeka website ndirimo ndanzipromisa muchepo waprice ka ndandapromisa muchepo waprice nachifu nzida kutsvagira famu munhukadzi anorima so ndarima ndakazisa zvimaonyeni zvangu chichi tsunga time yetsunga mai mwana tsunga yandaita tsunga yandairima
ndairunga munguva yewinter ndairi matsunga ekuti vanhu vaiti imi matswana akatenga kuti mozati munhu akadzisa kwadaigara kodzisa matswana kuti muriwo uyu unobikwa sei unodyiwa sei ndini vakanga vakuziva kuti muriwo uya kumusha ndichivanyepera kuti unopedza bp hanimaona ndichiodza kuti unopedza bp guys ukatenga muriwo ukaramba muchidya muriwo bp inopedza amazana nemunhu vane mazi bp vakawanda unopedza mabp shuga chii unopedza zvirwere muriwo uyu saka vaitoutenga apa vanhu kuno vazhinji dzimwe nguva kana vakachena sina nyama papa handi vanenge vaida kudya spinach yavo ini spinach nasingagoni kana kutoirima plus aiziva kuti ini vakati target market yangu yanga iri ichi yekutengesera maforeigners handimaona right. Saka vari kudzana kuti chi kune muriwo unopedza bp uko muriwo unopedza asi gore riyaka vauya vanhu vozara vachitenga muriwo webp vachitenga muriwo webp nezvigweregwere zveshuga ichichichi vachitenga muriwo weshuga nebp ndadadzisa kunobufura saka vanga kunyatsa kugona manje zvakunyatsoita asi nehomo achitwaitwisa mazambani kureva magwiri kwai iwo auziviwe muriwo uyu ndakaisa mazambani ndikaisa nzungu ndikati kovo nzungu but munhu neresipeke matswana munhu neresipeke aungazomudzi animana muriwo wanga wakuiswa nzungu uyu kovo uyu mai mwana uchiiswa mazambani mukati animazviona ndaikuti zvinokai zvinoita zvakadaro itaiwe zvinonge zvichiita ini muriwo wangu kutengwa ndobva ndazosvika pakuti zvikanzi neamwe baba nai mwanangu marimiro unoita muriwo aya muriwo ndikati ndinoenda unotengesa ndega kumutauni umu pandotozikama kuti ndouya ndotozike dzimwe ngove masaluni ndotosara ndotosvika nemota ndaine 100 bundles ka wakatomirwa kudhara ndaenda kana ne100 bundles hanimwana zvonzi kana baba wadi kumbopinda mashopu unotsvaga macontracts mumashopu usupply mashopu ndikati vanouda here baba vaende kundara zvikanzi inda kune imwe shopuko handika pane shopu iri mumutlavano unotaura unogona kutaura iwe unotaura navo usupply ikoko ndonaona mwana chisawo maspinach vachisawo zvakasiyana imomo baba yati ndiraina asingatokuzivi ndanokutsvaka ndakuwana ndasvika ndiva magirika ya meno vanobva kupi brazil vameno vakatsvuka vanenge varungwa ndasvika kuya antimaona ndapresenta ndane bhandle rangu ndaisa presentation yemuriwo ndaya nemuriwo wangu sose zvikanzi unoya neslip andimaona uya neslip wonyora kuti muriwo sose ndobva ndatadza kuti unoita sei ndobva ndatenga bhuku rangu pachibhuku senda chiri padhuze ndobva ndanyora slip yanobva ndaya nayo andimaona zvikanzi right how many can you afford to supply us ndikati munoda mangani zvikanzi tinoda muriwo uyu every ka2 per week toda muriwo uyu monday tozoda muriwo uyu friday ndikati bo muriwo webp ndainda ndanotatana mavaitora zveshuwa apasina zvokuenda kushanomira kutaunika muri wakungoenda kumashopu uyu muri kunzwa wakungoenda kushopu kakuya gai ndati dzimwe nguva ya Wednesday isati yasvika kuti Monday isati yasvika ndine muriwo weekend waipera ndendatofonika kunzi kadzirai muena wamangwana munoziva nonzi marekeni aya guys aya marekeni ndaisikama kubhukisira nekutenga marekeni aya ndiwaisunga muriwo aya ndaisikama kubhukisira nekutenga marekeni aya taiti kana takuda kuchisunga muriwo kuendesa kushopu ikoko taimuka makuseni na5 takatozisigwa light naivo father diaries rekudatasa kumuriwo kudai kuitira time yekudiza usiku apa father diaries kana 1 day ravanopinda mukati navaiti svekadzini kana 1 day kana vaingoti ndoda ndibikire mavheji kana kumbopinda kana mbochinja vangu asingaiti animaona right ndindaingorima saka muriwo wadi anzi asati sinema handizozivi wendaingotaura zvo zvokuti vanhu vatenge unongoziva language dzekutengesa dzevanhu vanotengesa idzi makastoma ndadii paya ndasvika muriwo uri kufamba saka muriwo zvaunoita munguva yekupisa kudai so munoshayiwa guys unowanda zvokuwanda zvokuti muriwo unowanda dzindewa ndiringe rakarembera kudai nemuriwo ndakaona kuti sama yasvika muriwo wawandisa uyu ndoiuisepi ndobva ndaenda kuchepisi ndikaenda kuchepisi ndikati ndinoprisa presentation yangu ya zvikanzi uya nemuriwo ndaane mashopu angu tuka ndikusuplya kuprice chain ndikusuplya kuchopisi muriwo uku maorder vanenge vachingofona daily kuti maorder guys ndakachovha ndichirima hapana icomplain hapana ita sei because mvura yanga iri ti mahara kaya remember kuchagona kushandisa gona kushandisa mukana hanoona ndoyamaka kuchinzwa ava vaita zvokurarama nekunge pane juice ipapo avaita zvokurarama nemuriwo ini name hasla pane mari ndinokwana inini ndiri munhu wekuti mukanza kuti pane paita mugodha apo une belt remari handeitochera guys ndinofira mutraida ndakabata piki ndichichera ndozvandiri that's who I am
ndinopinda ndakabata piki yangu ndichichera ndakakudza ndakagara kumakorokoza guys ndichibikira maitambwa makasi naiurawa vanhu everyday mataimhanyisa nemapurisa tichikwira makomo chidini ndaiveko ini munhu 1 aigara achibikira makorokoza ikokoko ani mazviona right saka ndikazobvundu kuti hanzi kutengesa muriwo papa tagara zviri kufaya yakwazochi machifazo takakurwa manje machifazo takakurwa pachawo kune vemba yekwabamnina kuti uchifu wakabiwa uyu munhu ari chifu uyu akaba uchifu zvatanga kunesana mai mwana zvatanga vaiswa kumakotsi papa animaona vaiswa kumakotsi papa manje land hapana munhu chifu aripo pambosara pasina chifu animaona vyapindira municipality yapindira municipality animaona yakuita control ikatakwisa mamita munhu usanobhadhira mvura amugona kureka kwandakazoita animaona machifa rugwanya ari koti kanyaya dzekumakoti ekuno kutunoita kana 3 4 5 years vachingoenda municipality yafanira kupindira kati nokuti yaita advantage kapa munhu aiva protecta chifu apa vambosuspendwa kunzi pombosara pasina pachinvita chaichai original chifu ndiani apa pavaviri apa municipality yapindira ikati chi takwisa munhu wese mvura mai mwana ende vaitoti kana vakasabhadhira zvishona chikata mwedzi wekutanga ndakarima mwedzi wechi2 ndikarima mwedzi wechi3 ndikaona bhiriya apa dzimwe nguva vatore mamita readings aya vaingouya voti vanongotarisa kudai voti panoshanda mvura yakadii obvious apa wesa estimation ndione yezvo mari yezvoenda kumvura ndanda kupuwa mabhiri ekuma 3 point something mai mwana 3 point something 3 point emvura ndikati ndobva ndachisiya apa tatatoyo muprocess yekuita uchi zvimwe zvatatoita sakutoitawo nebhenki wotatoyo bhisita madhiredu mamwe nebhenki animaona saka madhiredu ndataita kuti akatora nguva ndifama 6-7 months ndobva zvaapprove kuti taida kuita animaona saka yanga it was time for us to move animaona tichibva kokuya kuya ndokuzosiya kwandakaita chi mavegetables asa ndakusiya zvokusiya ndikuinda nemi ndidari muteerere one thing that you know tamusingazivi about me tazobva kuya ndika tauya kunoku takugara kunoku tavi kunoku maji tagara baba vaya vakambondienda kunhingikiri unotsvaga kuinda kuchopisi uinde kuprice chenodidi vaya ndasangana navo mutani ko mwanangu warova makorosa woripi ko wakazotakanzoto ndikati ndakazobva ndakudididi ndavarandedzera baba yangu baba chikuru nechimota anona zvikandisaka kurima ndikati ndakungorima padiki pashoma pekungoti ndidye uko kwedu ko manje maloni maspace eloni hakuna kana wekuchatengesera hazvichatoitira kuti ncharima chi muriwo ndakudza baba wangu vaya baba vaya vakati asi unoda kurima ndikati zvikanzi kune kuri kurendeswa uku ndemanje pa 3 years back before lockdown kune kuri kurendeswa uku kuri kutorendeswa price uku kuti vanhu vauye vachirima uku vakaisa mairrigation and everything but baba vacho vakafa saka mwana angosara handi saka unongorima usingosagari punongoenda norima uchiisa vanhu vako vachidii ndamanya panhamba vandipa ndamhanya baba vaya vati voripo vari kurima izvo so ndaenda ndanoona handimona ndasaura nemurungu yamurungu yatoti paripo guys izvozvi as we speak right now ndakambokandira video padiaries panapa yemuriwo nchiti muriwo varimi vanhasi rimai vamwe mukangotarisa mukaseka vamwe mukangotarisa mukangoti nevegetable mukasiya zvinhu zvokuti hazvisi zvinhu zvokuti ungataura kana uchidii guys nanhasi ndiri murimi handipinde hangu mugadheni ndirini kuti ndikurima muriwo asi pane vakomana vekumalavi vakomana vandakatanga navo gore riya handina kuvasiya nanhasi vatori naaccommodation yatakapiwa nemurungu ipapo kwandei chimboti dzimwe nguva ndiri kumaplaza kuna network ndokwandinenge ndamuka ndichinda kana kuti ndiri kumuka makuseni ndichienda pa ndokwandinenge ndichimuka ndichienda ikokuya kune vamwe vanotoziva nanhasi izvozvi vegetable nanditenge vegetable guys ndinorima kuno notorima vakomana vekumalavi vanotorima ende vakatowana enda ndioni vachienda anyway because vakatogara iko zvinobva chatove nemhuri varipo paya anoona muriwo ndinotori nevanhu vanotengesa futi muri wachona pazvikona zvedu zvatinotengesa muriwo mutano antimashona saka handirege kurima as long as paine mukana handirege kurima nanhasi izvozvo mine ndakadai nanhasi ndichiri kutorima ndakambokanda ividhio ndichati ndikaenda kundokuita live ndiriko ndichaenda kundokuita live ndiriko kuti munyatsokuona antimashona right kune vaya vanenge vachizoti anozodai agozodii zvikazodai no you don't know anything about me munongoziva zvamunoona izvi because panapa pasi pekuya kuzonodzana kuti ndoita zvakadai panapa ndipo kuti tinoya kuzotamba nekufara ndofunga muconversation munoona nezvinhu zvavo chaizvo nezvinhu but hamuwanzi vachitaura saka pano apa tinenge tanguya kuzodi yedu kuzotamba saka mutunhu vamwashara kuti vakazo tongotarisa tonyara nokuti haundizive you don't know me anything about my life you don't know nanhasi guys iko zvinomanyazoziva ndichiri kutorima muriwo ndichiri kutourima rato izvozvi rava prazi and we are supplying in very many places animaona
saka ozunza umwe achiti kwanzi mwe ainditi kwanzi haugone kana kutenga wigi ndikati andamari yacho saka ndipe zvikanzi ona ndikati saka muriwo ndofunga ndigona kutenga mawigi kana 50 kana ndichida kana 100 but anditenge mawigi nokuti ndinomaketi vanhu vemawigi avo vachindipa mawigi asi takambokona ishodhas makaendako exactly kana ndakamboita live ndova ndakamboendako ndikaita live ndiriko exactly I think ndakamboita live ndiriko andina kusiya animaona then zvadaro mari yemuriwo guys handidi kunyeperai ndaisa oxtail yangu pastove guys oxtail mina ndinotesa kuti mvura ndadira because vana ava vapo vaenda kumagame evanawo mheno kwavanoenda kune imwe nzvimbo kunoitwa magames esaturday kuitwa zvemasikuta nechichichi ndaita sepoto yangu kuti isine mvura right that's okay guys right saka zvadaro papaya mari yemuriwo iyi guys and I want to be honest with you and ndiri kukunyeperai kuda kuza chokwadi where ndati mukanga muzive guys kuti this live haisi yekuvhaira ilive yekukudzai kuti takapinda sei muSA handika jeni yangu ndakaifamba sei handiti jeni yangu maybe pandasvika kana kuti kune vision kuti kwandiri kuenda anti mashona ndo the purpose of the life andimaona aiwa some of my episodes are sensitive because zvinenge zviri chinvolva vamwe vasina mhosva vana mukati watinoti we are not going to talk about that one ndinotaura zvinhu zvandingonzwa this is common what you have to know I'm also a person and a family and my husband has got a family as well and they all follow me family yavo yese nondifollowa mucomment section munona vana vamwene vangu kuti vana vamwene vechaivo mai vake vana mainini vaningina vana vamwene varimo anamona saka inise munhu mukuru you just have to know that zvimwe zvandotaura zvina basa then kune zvimwe zvinhu kuti zvinogona kuzodestroya the future vana kana the future kids zvinenge zvisina vasina chavanosiva antimashona saka we leave that one out otherwise my journey the purpose of the life is about my journey antimaona ndeye journey yanga iri next year yaandisalina yanga iri continuation yelife yaandiselina yekunzi izvochi yekunzi wakapinda sei mune imwe nyika ndo yanga iri life yanga isiri life kuti ndikudziye kuti takazodai pakazodai kana kuti kuexpose chihure chemurumo kana kuti chemurumo kana kuti no it was about wakapinda sei mu South Africa and it so I had somehow to be honest pane dzimwe journey andimaona because asina basa zvamakore kare koko andimaona right so zvadaro paya antimaona mari yemuriwo andidi kunyeperai guys ndakatenga golf yered first there was the second car golf yered second car as in muno South Africa animaona that was the second car nemari yemuriwo maveji second car andimuri kunzwa second car tatenga motikari ya second car tani motikari 2 animaona nemari yemuriwo kwete kuti chikana kuti kudikana kuti yavo yemaveji animaona Nyasha Gracie, you don't tell me what to say and not. Ndakudza ngati I choose what to say and I choose not what to say. And inini ndine family yoyo. Zvokuti akaita vana nani kana kuti neyo kana kuti akazviita seizvo. That's none of anybody's business. The story is about my journey to SA. Izvi zvimwe ndangozotaura because azvina basa. Remember aba vamwe achaive chihure apana mwana akabuda. Pane zvimwe zvokuti pane kabuda mwana that can affect even that my son. So I'm not going to say that. And I am not going to, and why are you forcing me? Uda to go so I'm ndusana nyaya dzangu ndega. I am saying nyaya dzangu ndega. And ndega
mudati mukozona nyadze kuti muwane kufambisa mchidai so obvious atika kunge musina dzenyu. I think kuma families kwenyu kana tukamakabva kana pamuri you have so many stories amusina mboshare nesu. I am sharing my own story, so I choose what to share and I choose what not to share. Ukanzwise papapo unenge wagona andiwana anditaure zvaunodayo kuti unzwe kuti ndizoti ndazodai ndikazodai kana ndikazodai ini ndatokudzai ipapo zvezvimwe zvekuti pakazobuda munozviziva. You know, yes, I've got a son. That one is not a lie, it's not a secret. I told you inini personally, but zvakasamba stage kada say I'm not going to tell you that one because pane a product iripo ana chanoziva and hamuna movera pakamona pa social media. This can affect vanasina mhosva mangwana nekuda kwangu inini, so I am not going to say that, right? Saka zvadando that was the kayo yeningikiri yemuriwo antimaona, right? Ndaramba nemuriwo wangu ndikuita kudinyisa nemuriwo. Muna zvinoita Mwari, so muna zvinoita Mwari ava zvavanoita Mwari. Ndiriko kuya kumuriwo kuya ndofunga rega ndine nchikudza nchikurangaridzai kuitira vanenge vachida kuzotora nyaya vachitaura sezviri kuita vanenge vachida ndimanikidza kutaura nyaya yakazodai anenge ane agenda munyaya. It's obviously there's an agenda behind, right, of which tiringotaura tega pano anditika saka tichitaura tega hapana chinyuwani chichashamisa ndichanzi pabuda juice because I am saying my own journey ndega. Makambonzwa nyaya guys yekunzi andizivi kuti who started with this makuwa kana kuti chii andisi kuziva. Pane mumwe munhu akambotaura nyaya andizivi kuti kwakuruda kwasakana kuti kudii zvichinzi makabuda anzi umakati anzi ndisabhina actually ndaremember ndisabhina akati aindituka achita live achiti munobika machips neprama stove. You still remember that story? Atinditi munobika machips neprama stove imimi SIS-MELLY basa ndiri kubika machips muchiri kuremember kana muchiri kuremember mubve mandirangaridza muchiri kuiziva nyaya yakambonzi Sabina achinditira live achiti madiku munobika machima uyu neprama stove ndikambonzi hamene mwe screenshot yakambosanga nayo chinzi Melly yayi wife titicha uchinyepa pana pachibasa kutengesa magwinya pachikoro. Muri kuiziya ndipe signal kana mchiziya hamene ndakambosanga ne screenshot yainzi ndataura kuma ghost pakanyorwa hamene mughost ainituka chitikanzi kwanzi wakanye wainyeba iwe uchanzi unoticha pachikoro uchitengesa mafet kuku kuseri kwegedhe rechikoro. Muri kuiziya mukumaziva vamene vanenge variko kumaghost vari kugroup remaghost kana makambosangana makambozvona izvizvo. Inangu I'm not there, I've never been there and I will never go there because it's not for me anyway. Ndakabuda hanzi naEthel I saw it right, I'm going there now. Ndini ndikukudzai nemuromo wangu ndega anditika not izvanzi naLinet. Yes, Linet I know, I think Linet I know, you know. Ndiri kwakwakuya one day ndikudelivera muriwo wangu kuchopisi yemunomu. Pasvika mumwe murume tererai muteereresa. Ndipasvika mumwe murume andika achitenga muriwo anditi muzimba achitenga muriwo kudai I'm tempted kumufonera murume. I'm tempted kumufonera murume munyatsonzwa nyaya kuda kuti ndichiwachisa vaya vanotaura zvinhu zvekunyepa nekudza vanhu zvisirizvo animaona. I'm tempted ndogona ngomufona hanzi vese vari pano variko kwedu kumagosi. I don't know Tanaka kana variko, I don't know munanoda kwaanoda handiti kuenda kunofara vanenge vachinonofara saka probably vanenge vakasangana nazvo vamwe vanenge vasasangana nazvo. Munhu anoenda kugroup ranoda achinofara entertainment ka after all hakuna vanhu zvichapinda group rakati. Ini nangu personally I am saying personally kwandiri kumaghost kwenyu koko andiko and you never see me there. Indozita zvokutongo kuzvina ndichatombozviona kuti moninyora kuti kudi kudzana ndaimbodhimana nema screenshots ndichimbokandiko zvika ndazoti kune vanhu please save me, I don't want to see your nonsense, please let them talk koko hazvindichinjisi kudla dzandoda kumba kwangu iko zvino handichazvioni nekuti ndakazozvisa stop. Saka ndizive handichazivi kuti ndonyomondituka muchiti kudii Tanaka kwamunenge muri kwati moninyora kuti kudii. Handichanisa ndichakungoti inini ndingori percent of attraction and I'm one of the most hated people anongotukwa nemaghost. So I know that and I've made peace with that and I don't care. Right. So hanzifona we have Wi-Fi. Ndifone kupi? Oh, ndifonere teacher baba. Right.
aisi nyaya ndowafonera asi nyaya I'll call him munyatsobata shuwa muchiti ndikunyepa because vakandifonera nezuro yesterday we were talking right right My sex. Yes, can you say Floyd? Masera. Say go say Floyd. Ndiri born. Madira makandifonera nezwa ndoku try boma ngwana mondisira ningikiri. Mondisira account number. Kana ndoku try e-wallet. All right. Ndirikumbotaura hangu nemabhuru angu pana nyaya how you helped me break into the school tenders. Ndirikungovaudza hangu ese history kuti ndakabatsirwa nedzimwe dzeblazi, so I broke into man and that was my start. Now am I lying? No, that's the truth. Ndinovoka aisi yakaita genesis yangu here kupinda mumacontracts eketering ndimakandivhurira mukana kaimimi mozviziya here. Ndinohamba kutengera whisky. Ndinohamba kutengera whisky but ndichatenga, don't worry. All right, iri board tomorrow then. All right. Sharp. Right. Baba handifi ndakavakangana ivava breakthrough yangu zvimwe zvinhu zvamamusingazivi zvamangotozivawo apa I'm trying to inspire vana vechidiki nevamwe vanhu handiti right. Baba vauya vatenga muriwo vanditi saka imimi munoti ndikati andori mine ndodede zvikanzi aho zvikanzi saka zvokubika izvi munozvigona munenge muri munhu akadi muruzo munogona zvekubika munenge muri achaka muchangamo apa guys ini zvekubika ndasingatombozvigoni ndaigona ndokubika ndogona hangu ndaigona ndika but not zviri professional handimaona zvikanzi atiri kuda kune matenders ari kuapply saka ivo vari muSGB committee handimaona vari muSGB committee aiwa izvi zve-e-wallet ndezvimwewo izvi ndezvinhu zvangu zvandinoita handimaona zvimwewo zvinoinvolva mari mukati zvandinoitawo kune vanoziva vashoma vanoziva handiti right. So handiwanzo kubatsirana nemasimba panyaya idzodzo but ava vachero zvikaita sei I make sure I help right. Zvikanzi ndobva ndiudza dhiri rachona pane nyaya yakadai kuchikoro kwandinoticha handimaona ndikasaka ndoita sei zvikanzi muno apply mude apa idanda idea memwe I don't even have a clue kuti zvinofambiswa sei. Zvikanzi namba dzangu idzi kana muchinge maita modi muzondibata ndamanya ndauya kuno ndafanira for the diaries ndikati kwanzizvo kune zvakadai zviri kuitwa kune vatotsvaga vanhu zvikurutu vanotesa maapplication avo. Zvikanzi mina ndikudrafta ndokubasa kwangu ndikudrafta proposal handiti for the diaries hatina kumusiwoyo vaidrafta handitika taiverenga ina handitozivi kuti zvinodiwa nezvakadai. Zvikanzi don't worry kazvizvi zvematenda ndini ndinoapprova izvi kubasa kwedu don't worry unopinda apa ndikandogotangire piko. Father diaries vaita sei papa vanyora tsamba yaya vaitaipa maona vadi vakati mangwana uchimuka makuseni antika enda uno register company ndikati kupi kwadi zoku register company kanzi don't worry ndotokudza pekuinda mangwana andi mapepa iyo inoda kuenda iri kuda kuenda proposal inofa kuenda kato attach company yako BE certificate and everything zvese zvinenge zviripo ina handina kaini guys handina I don't have zvivarungu zvatanga weshi iyo music yacho yakatodhakawo zvai right. Ndadi paya ndamuka makisana ndirayira kuti ndapakati ndainda ndasvikowa nawo musikana ari friend ndikati chemwa ndandisa ndambozviita zvinhu zvanditombochizivi zvazi don't worry tokuitira uya nemapepa ako passport yako and everything ine permit ngati zvese zvirimo zvikanzi uya ndainda nazvo ndamupa agadzira and with all semesters ka ameno vagadzira andimona vagadzira mapepa aya agadzikwa zvikanzi certificate inobuda after 1 week ikati after 1 week deadline pasara 6 days ku deadline vavhara zvinhu izvi zvikanzi ngandifone kupretoria kwatinoisa mapepa aya ndobvafona zvikanzi tumira right you can try to push toita 3 days but mozoisa mowedzera mari pamusoro nemunhu aita monditengerawo drink ndikati no problem mapepa akapushwa guys 3 days mapepa anga auya mari atofanira mapepa but mine mari drink ndobva ndanesa mapepa aya
antimaona ndanisa mapepa aya ndapuwa mapepa aya zvakanaka ndakandaenda ata zvisi zvakwanaka vanoda nezvimapicture zvako zvimahalf picture nechichi ne how you are going to do it ndikawana tender this is how I'm going to do it nchadai pachikoro andika ma-A schools aya ndida kudzai guys I want to teach you something musashore mukaona chinzi kwai munhu ari kurana tuck shop I am talking from experience. I am not telling you zvinhu next door. Kana zvinhu zvandakaverenga zvinhu zvandakasangana zvandakaudzwa. Ndiri kudzaiva musaseka because vazhinji venyu munomuka muchienda kumabasa ka mari yamunowana haisi mari hamubatirani mari nemari inoitwa nevanhu vari mutuck shop. Hamubatirani mari nevanhu vanotengesa muriwo. Hamubatirani mari nevanhu vanotengesa mvura mutown. This is a fact. Handisara zvinhu zvekuudzwa. This is a fact. Uyu ndofunga ngowa noise yangu panapa kuda ngonishongoresa. Noise yakuita wei. Kuda ngonishongoresa noti yawa nditaura panapa chita noise. Antimaoda right ndadi paya ndainda ndansubmita paya iye ari moka mbodi anenge achipusha nditi kuti zviite andika taiswa top 10 ndaona ndafonekwa zvikanzi mukudiwa musi wakati kuchikoro moya kuchikoro muzode presentation yenyu apa ndiri kutichwa nafather diaries kuti unosvika womira confidence mungu zati inini konfafa pamushapadzo indine confidence guys zvimwe mungandiudza henyu munganditukira mhini yangu asi confidence amupedzi zvikanzi zvako zvezvausvika wanyatsa kumira wotaura uchiti womhoresa vanhu wakadai ndakochiwa mai mwana takaita masesheni ekukochiwa mai mwana ndakochiwa ndakunyatsogona ndazoinda kuningirikiri kunonzi kumusi wacho wasvika tainda takagara takawanda tiri pabenchi so taida ma1 mukati muzibhodroom so ivanenge vakagara uko nevabereki veSGB vana principal nechisho vakagara uko iwe unosvika womira wodi woisa pichi yako ndasvika ndakabata mai mwana ndakachenawo chaizvo ndakabatawo faira rangu haha ndikuisa pichi yangu mai mwana ndasvika nepichi yangu ndini uyu you know guys my name is ningi andonyepawo I am from Zimbabwe chichi if I win this tender this is what I'm going to do I'm going to do this I've brought even my ningikiri angu ma proposal ningikiri sample yema prizes anchange nishanda nawo zvese ndavapa mwe brake yanga zvakazvatiwa makopi wobhuka ndapano mwe hava vakazvavirigo vanokanakigwa handimuona vakanakigwa mai mwana handika ndakaona baba ndachifonera vabhudhi vangu vachisekerera vachigusirira musoro varipo kudai so ndakochiwa handimuona zvikanzi thank you very much we'll call you back just go and sit outside nenda nogara panzi tapinda city tent tapedza paipa handika zvikanzi right tichatora top 3 handika chatora top 3 pachi pa tena top 3 munhu akatanga kuda mwandini mai mwana ndikati akwana pa 10 vanhu kuchinzi togwa top 10 kuchaudedzwa iwo that means pa top 3 apa kandogona ngoita top 3 asi pa top 1 parudiwa munhu wana pandikwani sei vataka kudedza sara ngadi wapesira onaro ndatoti amen vamwe vatoinda papa mai mwana ndione tapinda tekeseke chi3 takubvunzwa manje mubvunzo vakuvabereki vakutibvunza mubvunzo nematicha na principal takubvunzwa mubvunzo chianza andimaona zvikanzi chindai then we'll let you know the results timbodiscuss taenda by Monday ukaona usina kuwana result handika usina kuwana answer unenge usina kubudirira ukaona warespondiwa unenge wabudirira guys unofamba wakadai so makamboona imbwa ichita tsvina kuti taikia tiriona diki taikia tikaona imbwa ichita tsvina taikia kudai so kuti imbwa kuti semesa ngati kiyei isaita tsvina isabude tokia kudai tichinyeperana taikia ndakabva ndakakia musiwo ndakakia kudai nchiti ndofunga kuwa na contender ichete ndione nemse Monday makuseni phone kirland line handika are we talking to Miss Melly Dube yes congratulations you have won the tender why would you have won the tender anmona munhu ari kunzi you have won the tender ka na chip fry kubikisa ma chips guys nditozivi ndawina tender woo ndakajamba vemwana kufara kuti amhere kudi zvikanzi your rent andika your rent you are going to be paying 12,000 rands to the school every month that is what I pay 12,000 rands every month per tuck shop yevana vabe primary muri kuzwa ndafara saka menu yavo vanyogwana vafather diaries vasika avana ngatinacho guys andakana chinu father diaries zazoyangati alright tenda taiwana dambudziko hatina chiro totangira papi zvikanzi inhingikiri mafood yese yevana zvikanzi right zvichekutanga you have to go and prove these people kuti zvamakataura papresentation yenyu ndozvamuchaita handika menyu wamakafamba nawo uya yaka ndowa yamuchatoita handiti ndamhanya kutsvaga
andichika musikana anoshanda arimo mucomment section Alice arimo mucomment section ndamona ngu mucomment section anomaona hanzi music mawani kaniwe ha uwe hanzi bafadha dadis vakati no problem mambo ndikati nditombozivi kuti zvinofamba sei zvotengeswa kupi zvinofamba sei zvota mari handina kana tiri nazvo anomaona zvikanzi don't worry handitotenga tamuka makuseni emuswe Tuesday memwana taenda taona zvinhu zvachona zvese kuti tinyasotenga zvokuti tinyasotanga kunyazoti 1 remember ari kudiwa magroceries kapari kudiwa madrinks anosadza mama mune mafriji 3 mama ine 3 time iyoyo but makazodiswa wani yakafa masara 2 neyandakazoisa weni right zvikanzi nafadza kune kwandoziva andika kunoitwa auctions dzevarungu kumapurazi uko katinobvunza kuti iriko rinta ngururu ivo kuti tonokuziva sei nadhambo kuti da kubvunza taenda kuya tanovhunza zvikanzi manikikiri location iko rini zvikanzi auction iko next week neThursday zvikanzi tonotenga kwanti zvikanzi kune chi zvikanzi handisi kuti kuchauya chi takabva taitawo lucky guys zvinoita mwari lucky ratakaita antimazviona pakabva paita restaurant hombe yaivhara kunge nandosi kana taichinja ma-equipments ayo kuti chiamene but kune restaurant hombe yakanga ichinja ma-equipments kana taivhara taichinja ma-equipments ayo here saka vanobvisa zvezvo vanenge vashandisa zvezvo handika kana uda kuchinja zvinyuwani voisa especially ma-franchise companies aya voisa kuma-auction zvitengeswa handika voisa zvinyuwani saka zvinhu zvavo zvinenge zviri okay but ndofunga zvine period yekuti chi ndaibvisa udhara just 9 I think zvinenge zvine period chete yekuti chi yekuti zvikasvika nguva dzakati zvinofanira kuchinjwa zvikasvika nguva yakati zvinofanira kuchinjwa voisa zvinyuwani sokuti zvinoshanda chi zvoshanda nechi nevanhu vakadi nevanhu vakati wandei handimazviona right ndabva paya taenda kwakuya zveshuwa tisvikawo Thursday takaona makazara zvinhu zveketering maimwana makazara zvinhu zveketering zvese zvirimo maimwana chinove chandisina kutenga chinyuwani chandisina kutenga po-auction imomo chandisina kutenga manikikiri matray anomana mafood trays aya ndowandisina kutenga ikoko because takaona mutauni aingori affordable father dad zvakabva totenga 6 andika vakanditengera 6 tray waya aniswa zvimagasi nezvimagasi wati zvezvo zvimagasi jeu molaita zvemafood home anomana ndozvatisina kutenga chete imomo I think nezvimwe zvana maspoon zvimwe zvidiki zvana maspoon mafork nechichi I think negriller griller takatenga mugame but zvino tichinda ikoko tinosvika mwari akanga akavhura door maimwana ndakasvika imo ndikatenga ice cream machine yangu yekutanga handiti yekutanga irimo mugara chinogona kutadzisa kana mfuma ndikunyepa yakafa iko zvine chimwe chinonzi chimota chachona handika saka chipata chichiunidza kutiwana saka ndakauya naye ndikaisa mugaraji because aitochidyira space handimoona irimo ice cream machine yekutanga ndakaitenga ikoko maimwana ikandigeneratera mari maimwana yakandigeneratera mari ice cream ndoda kukudzai iwa machafing dish ndiwayo mafood home ndobva ndatenga ice cream machine vatenga father diaries ne-ice cream machine tatenga zvese takaona muine masandwich maker tikaona mahombe eindustrial anomaona eindustrial haikona masandwich maker madika handimazviona manga murimo zvese slasher yanga irimo imomo anomaona slasher machine yanga irimo imomo anomaona slash machine zvokuti munhu waingo zvese zvanga zvirimo anomaona ndangosvika maimwana tikatenga ende lucky racho musi woyo hakuna munhu aitombozvida ndezvekuti mu-auction mozati kana mupana vanhu vanozvida munoita kutobhidhana hatina mumbotobhidha because hakuna vanhu varungocho vaimo vangatora interest nezvinhu zvematurusi anga arimo zvingori fani izvi hakuna munhu aimbori nebasa nezvizvizvi anomaona takangotuta maimwana nemari dziri pasi yatotanga kai popcorn machine neimwe ndoenda katenga nyuwani because takaita kuiorder online ikadeliver pateke lot ikauya pano amene munhu taitengeswa kubva company ipi anomaona popcorn machine ndechimwe chachinyuwani tatotanga ndatotsvaga vanhu vangu maimwana tatotanga maimwana ndena zvinhu zvangu zviri professional zvese maimwana chinosvika kwakaenda ndatenga gosa rangu madrinks and everything ndatonovhura account yangu kunikikiri mweza business rangu one business raindivhurira rimwe business remuriwo rakanditengera chimotikari handika rikandipa dhoo rekuvhura chischool tuckshop handika rikanditengera some of the things zvemutuckshop imomo handimoona ndavewo mutuckshop mamiya mune zvakazoitikawo ndikatenga kuvhura zvimwe ndichinda ndakadaro handimazviona ndo chinonzi business. Onaiwo question ghost iri mai vako ndo vaihura musatongi ndo vaiwa chode ndakahura ndakanga nchihura nchishandisa changu chii chinonzi kuhura nokuti ndofunga kuti iwe mai vako havanamboziva murume 1 ndofunga kudaro vakadoziva varume vakawanda plus vanasisi vako ndofunga munotori nebakwa revana kumba kwenyu maretired soldiers vakahurawo saka iwe wazoda kubvunza changu chihure chekumba kwenyu wangu wapedza here kuti umboongorora chekumba kwenyu chihure naye musatongi
dei wambotanga waongorora chihure chekwenyu kuti kwenyu kuvahura vangani, kwauyiswa vana vane mitupo yakasiyana vangani, iwewe une baba vakafanana nevamwe kuti kutozotangira ipapo musatongeri gaiti mupindure regaiti timupindure andiona. Saka ngambotanga wambonotsvaga zvokumba kwenyu mai vako kuti zvakafamba sei andiona. Iwewe vane murume wanere vakavata nevarume vangana sati varogwa, then wozouya wondibvunza ini waya neansa ndozokudza kuti iwe vakaura nevangani andiwa zvona right. Tabva paipai mai mwana ndatotanga kutongenga paipai, tatovhura paipai mai mwana zvekutanga zvatotanga kutofaya mai mwana, zvatanga kutofaya mai mwana, zviri kutofaya. Munoziva maprimary nikikiri maprimary schools aya ema-A schools zvavanoita manje, vabereki vachona anogona kupa mwana 200 rand handiti avadi nikikiri avadi kuti avagoni kumukamba kufina chitra mwana lunchbox, saka anongopiwa mari onzi unosotwa out kupi kutakshop hanimona. Ende mwana uyu inenge iri after care handiti anozotorwa after care, kana chiti after care anozotorwa kana kuti na 5 na 6 makune matichawo akatovolunteer kuti atindi tenge takatogara takamirira kuchengeta vana afa for after care because anobachibhadharisa ma extra monies. Saka mwana uyu anomeka sure 200 rand yapiwa iya hanimona, anoswera the whole day achidla mari iyoyo. Saka kunotori nevana unotoziva kuti vana kunoita vana vembinga vana vachaya nema 200 vanenge vachipedza, unochiti inobuda pai mari yacho nokuti mwana anenge achikuwira nema 200 kana vhiki rose achunge akabata 200 yake antimazviona right. Saka taitora ma 200 aya mai mwana, taitora vana vaya zvese ne everything kwaifaya mai mwana kuita kufaya kuzvokufaya zvazve zvekuti break payaisvika inenge iri 30 minutes ka break, tasikakwanisi kuvapedza vana. Saka zvataiita takaisa zokumbira principal tikasa mutemo wekuti tokumbira kuti makuseni ega vana vachisvika vanofanira kuuya vonyoresa order yavanoda kuti vada kudyei handiti, then toita tikaona kuti hazvisi kutishandira because vana vaigona kuuya ne 5-6 menus dzakasiyana pazuva, hatina nguva yechekuti tikwanisa kudii tibike tizvipedze. Chikoro cheseka ichi tikapedza takuti alright, Monday idhei remabhega, Tuesday idhei reration and chips, Wednesday anti maybe idhei remadhegudu antika, Thursday maybe idhei rekuti vana vanongodya kana kuti munogona kuvaitira maspato handimona, Friday vachinda kumba idhei rekuti munova pashuga handimazviona hazvina basa because anenge achinda kuweekend. Mad cream donuts taingu zvakawanda dzimwe nguva tosanganisa nemasamusa tongobika zvese tongoti vongoti achitenga zvavanoda because Friday vanenge vachidi chero vakaita hyperactive chero energy tingaabvumidze kutengesera vana pachikoro, but Friday isusu tinomatengesa after school because vakuenda kumba chero vakaita hyperactive havana basa handimaona right. Saka ndo zvatanga takuita izvozvo handimaona takudaro tikaona kuti zvitotifambira mai mwana, zvitotifambira handinga kudzi kuti ndakaita sei ipapo, ndakaita zvakawanda. Chandokudza ndechekuti guys musashore vanhu, munoziva kuti kana uchinda kubhengi kunobhenga mari yetakshop yeice cream chete, macoin emasweets necool time kuchipisa kudai so neice cream, munoziva here kuti guys unoenda nemonakira unenge uchisunda mavhiri, munozviziva mari yauchisa kubhengika kachinda kubhenga waende nemari isina kupekwa. Ndine maplastic anenge andinopiwa mbao makazara hobo mbao anopiwa neFNB neFNS Standard Bank because ndokwane nchibhenga vanotokupa votokudza kuti unoende mari yakaronga kuti ukurumidze kubuda mbenki nokuti vanongosvika vachisa paskale hanti kana yakashota scale inongoramba kurira wobva vakudza kuti makashota 2 rand kana 3 rand ukanda ma 2 rand pawo ega, ma rand pawo ega, ma 50 cents pawo ega handimaona, uchidaro ma 5 rand pawo ega, akare ayaya anopinda bepa rawo ega asi unomapeka wari ma 50 rand handimazviona kana kuti ma 100 rands handimaona. Saka pauno bhegi rera rinenge rine makoni harisumuki vachinokuverengera mari yemacoin pasina mapapers chete uchinisa kubhengi, you might be having 40-50,000 mubhegi raunenge unaro remacoin. Ndine bhegi redu rekusunda nemavhiri ririmo ratinoendera naro handimazviona. Saka ndoda kuti apa why am I saying this, ndoda kuzama kudzai kuti musaseka vanhu vanohasla. Behind that hustling a lot of things are happening. Pane zvimwe imimi munoshora wedre kuti kutengesa ndio chinjamunenge mchingoshora wedre kuti kutengesa, but behind that kutengesa I'm telling you guys, this is not a pride kana kuti chiano kuti I am telling you the truth chekuti ndakanyepa. God can destroy me right now kana ndiri kunyepera Mwari ngavandi destroy ndakagara pano. Musafe makashora vanhu vanotengesa, musafe makashora even vanofamba nezvimota zvavachitengesa matomatoes pamusika. Muri kunzwa mari yavanobata vanhu vaya vekumusika ka
andikunyeperi inokunda munhu anomuka everyday uchinda uchidrive mota rako iroro uchinda kubasa uchidzoka kudai unogara une maproblems emari vanhu vaya vanenge vachibata mari madiro ajochina vasikana munoona machifamba achitengesa kana hakuna munofanira kuziva kuti guys hakuna munhu anoshingirira kuita chinhu chisingamupi profit mukaziva izvo munenge mabatsirikana hakuna munhu anoshingirira kuita chinhu chisina profit andi mazviona ukonoshingirira chinhu ka nokuti kachisina profit ka unochizama chikaramba unosiya woita chimwe ukachikaramba unosiya woita chimwe andi mazviona saka kune vanhu vari kuti ndinonyara kutengesa uri kuchema nhamo wakagara handitengesi handichakadai so I think watora story kubva kwandiri ndiri kutaura my journey kwete yeumwe munhu the real truth kana muchida musi wandinoti ndikuendesa macoin bank ndongokutorerai video ndokukandirai mozondiudza mega kafunga ndikukunyeperai kana zvima deposit slip zvakazara mumba zviripo I can show you wana chekuita wana chekutengesa tsvaga chekutengesa I know vakadzi vekumozambique vanotengesa mabhanana nevakasanganisa nemaapple nechichi zviri mumadhishi nemvura ndaimbofuti mudhishi iri munobuda mari ndaimbozvibvunza tika dhishi iri ranenge akasenga achima robuda mari ndakasara nemwe mukadzi wekumozambique akanditi ndichiti dhishi iri akanditi ngativerengei zvinhu zvirimo monti munobuda mari ndikaona kuti peziwa pega ari kuenda kumba akabata kana 600 rand of which how many of you are working for 500 to 600 rand per day? How many of you vari kuenda kumba vakabata 600 kana 500 rand pazuva imari vangani vazhinji you are working from 150 per day 200 rand per day but you go around moseka vanhu vari kuita hustling yavo moseka vanhu vari kutengesa hamusi kuziva guys ndo inonzi ndopatozoseka idiwa mwana ndongoti handipindiri zvakadarika ndivasiye because they don't know what they are talking about they don't know kuti zvii zviri kuitika kana une dzakakwana 5 cents kabvunza idea kuti ndosaka ndotangira papi musafunga kuti vakadzi munoona chimuka makusena 5 o'clock vaya vachienda kunomira pamataxi rank vachitengesa magwinya ati mazviona hazvina profit chanoshandisa papa iflower chete ndiyo anoshandisa nemafuta iwaya achamashandisa kana ka 6 same mafuta 6 times achingomashandisa iflower yega nesalt yanoshandisa nelittle bit of sugar and 12.5 yeflower munomu yakachipa haidhure zvekudaro obudisa magwinya ake kana 70 handiti achiita 2 rand gwinya chikiita imets do the maths anongonotengesa pakona so 1 hour 5 to 6 apedza paketi rake rapera akudzokera kumba mangwana futi omuka achidaro because hakuna munhu anoita chinhu chinenge chisina profit anditi kune vanhu vakatenga mastendi kune vanhu vakavaka kune vanhu vakadii nemari dzekuhasila dzekutengesa nemari dzekutengesa but kana tisingazive takaona vachitengesa magwinya tinobva taumburuka nekuseka tobva taumburuka nekuseka kuti anta basa rekutengesa magwinya come on like really do you know kuti magwinya iwayo ane mari yakaita sebvunzai vakadzi vemagwinya vari kuendesa navo kuchikoro vakadzi vemagwinya vari kuendesa vana vavo kuchikoro vana vapedza mayunivhesiti nemari dzemagwinya iwo uchingoseka una kana 10 rand data uri kumirira kuguma data but unenge uchingoseka saka nyandoda kukutaurira nche kuti vechidiki instead of you yekuti mutengerwe nhingirikiri mumirire murume kuti akutengere Brazilian hair instead yekuti umirire murume kuti atanga akushandisa azokutengera foni iPhone 13 yapinda iyi kana kuti iPhone amene whatever 12 idzodzo idzo andiona you can buy that for yourself. And what are we drinking? Amarula yapera sha. I was drinking amarula Lorraine. It's finished now. Andimaona. And the musa fema katika kusekwa. Ndiku remember Sabina achindiseka one day. Achinditi kwanza sisimeli mu lockdown. Achituka sisimeli vanotengesa fish. Bazotengesa ndakangoti andipindiri zvakadai. Ndakangotarisa ndikadarika. Achitoita iri life chaiyo. Chero mukamudza mama bridesmaid yake it's true. Ndozara chapa makuta life. But anyway life atishativhundutsika isusu wangu. And achivhundutsika na kupostwa kana kunyugwa. Animaona. Achitoti kwa simatengesa fish mu lockdown vanhu vaichema mari vaita sei guys but ndofanira ndakambokudzai briefly pano ndakambokutaurirai panapa mbijana nchiti guys muri kuchema mari mu lockdown kuri kunza kukubuda ini tiri kumukana 4 ndine musikana wanaenda naye pa diaries apa anonzi Precious aripo pa diaries apa ndakatanga kuenda naye ndemukana ina 4 o'clock maprisa tamira mu road maprisa izomira ku road kuma 6 mu lockdown mu level 5 isi 6 dzaimira mu road na Precious yati tadzoka musikana takasangana pano pa diaries Precious takasangana pano pa diaries ndopa takasangana navo pandakasangana naye pano ndika achitengesa fish dzake ndikadzika pekutanga kati kosha indaonenika kufish andiona akanti muda kuenda sisimeli ndikati ndoda kuenda kufish andi ndaona akati anogara mara sebek ndikaenda namba kwake mukuzviziva guys paya ndabva ko ndaitarisa nosi ndasenda dira mvura
ndikaenda kwake akati hanti Tom kama kana tichienda iye anga asina transport ndaiwe une transport ndikafura chimutora namba kwake takaenda takatoda ndikatoona mukoto yachona animaona mu lockdown memya vanhu vachinzi kudi inda deliver fish ndichitoziva kuti mapurisa asati aenda ndinodhilivhara dzitodiwa pakati vanhu vaito vanga vasingatengi gusa mabhusha zvinhu zvavo zvakangobva vanhu vanga vasingatifambi ini ndindaivapa musavi muno kana vanhu vari vasidha kana chinyepa taurai kuti ndikunyepa taurai kuti ndikunyepa taurai kuti ndikunyepa mulockdown ndichinodziadvertisa pafacebook apa ndopadai advertisa ipo pano papage pano padiaris ndichiti vedu nditengai fresh fishes ndidziposta apa ndikadzi anotengesa fish ndikatoseka zvangati unoziva here kuti bhaketi refishi rinokubuditsira profit times 4 fish dzari kuseka idzi times 4 bhaketi refishi iyo fish inenge wazitengana kana kuti maybe wazitengana 4 kana 500 because time yayo vanhu vaida marika mamuri mulockdown iwoya zvakautaka kubrenda mafishi ako chibrenda dzaikubuditsira kana 3.5 andimaona 3.5 yaibuda pafishi kana nchinyepa chokwadi precious kana ari comment section ndipupurirewo ndikatosaurayira vamwe kuti ndee munotengawo fish uko muchinotengesa kuna jobe kupu yaimutenge fish uko vandakarayira pane mukadzi wakupretoria 1 akauya nemurume wake nemotikari tikasangana akati SIS-MELLY ndini uya makapo akati hodha fish akangoitawo business yake mupretoria refish ini guys handinyari kutengesa ndi munhu asinganyari kutengesa indotengesa zvese guys ini muhembe industry ndirimo mumbatya industry ndinotengesa andiregi kutengesa ndakadzidza iko zvinezvi guys usatye chiripo nchekuti musatye kushandisa mari kana zvichizokuita kuti uite mari usavhunduke kushandisa mari yaunayo kuti uite more money muri kunzwisisa hanzi I remember uchisekwa kunzwa kutengesa fish exactly tando you know the story but ndaitenga fish ze450 zichindiva 3.5 mulockdown vamwe vachizokumbira magetsi apa ndaitengera vanhu magetsi nemari yefishi mulockdown ndindakatanga ndichitopa vanhu pandakati vanhu vane magetsi kandai mari sindikutengere magetsi I bought magetsi with my own ndikatanga kuvapa nenhingikiri nemari dzefishi idzodzo dzaisekwa idzodzo dzakabatsira vamwe vanhu magetsi mulockdown imomo magetsi apera vasina kuti totenga nemagetsi vaine vana animaona saka musavhunduke guys iko zvino mukona ndabreaka ndapinda mugame remafuta andakukwata pandakaudzwa mari yekunzi kudzidziswa kubika mafuta nevanodzidzisa vanhu avaka ndakaudzwa mari yekuti kuudza munhu kuti mari yakatika anoti hazviiti animaona ndakagara pasi ndikafunga kati but iri ndo business tichikura cheko vana mumzedi cheko vaitenga vana ambi vaya vaitenga vana ambi vaya vana gloton vachizora aribudi mustaira rega ndingoita ndidai zvimwe ndikazoexperimenta ndega ndakuzengukwarisa kwamukukwatogwa neuyu uti makangwarisa muna kumbohura here hanimaona ndende experimentawo ndega nditoreka ndimbotora aya ndidai ndona zvatobuda ini nevana vangu naitaiwo yatoexperimenta patiri mumbo nafather diaries totizoraya tione kuti aufa totaita zveexperimenta tega mumbo pane ndimukuremba vainchikuzani chiti ndondori pane atiri kubika chauya nawo hasana mabudisa hanimukuziya because ari patrial tiri kuexperimenta tonoti pane achakuvara here animaona but tozongo teidai noexperiment but anenge ari maorganic sai maorganic products ataishandisa edu possibility yetu munhu adokuvara hapana asi toda kungovewo sure animaona I'm a risk taker guys when it comes pazvinhu zvekutsvaga mari izvi ndikapinda ndabora ndapinda ikono ndavemo business rero tikutongongengana tirimo imomo mukati imomo guys ndakaita zvakawanda guys ndoita zvinhu zvakawanda zvimwe mozviziva ndingakudzi zvara tavheni izvo mozviziva zvara tavheni mozviziva nendirimo nichisundana nevarume vakuru mazana handichainde hangu mazana chete mazana handichainde because ndakakudzai nyaya yanditi ndichiti mufundisi pastor vangu vakaya vakanditi which kingdom are you promoting the kingdom of the devil handisi kuti musarega kuita yenyu inda yenyu but imimi semukristu cheche semunhu chaiye anoziva mwari shoko ramwari rinoti kudii imbozvibvunza imega muzowana anza animona ndo zvakaita kuti ndirege ndiyeti maybe unopiwa warning kuwana nombochekana nemabhodhoro tichiona uku nemachi nendakagara ngumbi but father diaries vanoenda kocheka plus ndingoda vanhu vanenge variko mochiziva but ever somehow vaitaura chokwadi animaona vaitaura chokwadi because dzimwe nguva kana maybe the spirit of discernment inenge asvika pavari unoita mistake wota nhamo nemweya muchene wosvika wonzi rekuta vari kugwa kuraya roti iwe bho musoro saka ndakangoti no as long as I've got people who are working there and everything sorted animaona hanzi ndogona kugadzira carrot organic thank you
And that's the easiest to make carrot oil. The easiest to make. Carrot oil, guys, is good for your skin. Very good for your skin. Very good for your skin. Togadzira tokutengeserai. Ndinotengesa garangu remakerotsi ko ndienda kugadzirirai. Ndienda kutengeserai. Carrot oil because it's good for your skin. Vitamin C. Ndienda kunotenga ma-orange angu uko masaga angu ema-orange 4. Ndoenda kugadzirirai. Nemasaga angu ema-orange 4 iwayo. Ndoenda kugadzira vitamin C serum. Ndoenda kutengeserai. Because it's very good also for the skin. Antimaona. So ndo hustling, guys. Ndoda inspire ngoza umwe munhu kuti pane kuchema everyday uchitsvaga rubatsiro rwokuti ndibetserewo vanhu vamwari ndashape kutangira nevana ndazodai. There are some small things that you can start doing uri kumba. Animaona. Pane zvimwe zvinokwanisa kutanga kuita uri kumba. Animaona. So most of them ndakambopopotera post yekunzi kwai vanhu kuUK vanosuka madhoti. Ndakatsamwa chaizvo nepost yayo because ndakabvunza kuti nini panouya pakanyogwa mari yekunzi dhoti ndepapi. It's only true maina ndipa only us mazimbo totasirana pasi nekuda kwehasili yeumwe munhu totasirana pasi instead kuti tisapota ndibvunza kuti kuzvita sei. Musi unoyi ndakaona anonzi boss lady chichi mwana waye antika akutengesa ane masolds anobika. Ndakaenda kufactory kwake nchida kunoona zvaanoita kumba kwake kunhingikiri kwanogara kujobheki kwanogara kuko kunonzi vanogara mumacomplex animaona. Ndikaona chiita zvinhu zvazvo achibika masolds aya antika ende zvinhu zvazvo a lot of people are coming with testimonies and umwe musaka ndifonera achiti mama mufunge zvandaitwa wona screenshot kwanzi ndikutengesera ndikujenisa satanism. Ndikati as long as wewe mari mberi munhu sure famba nebhora mari ende maorder akapiwa ndiripo. Ndikati newe mwana wewe zvauri kuita mari mwana wewe. Wakati mama ndiri kuzama achita mayoni pills aya aripo eglow chete chera asire kutsvukisa aripo eglow chete asire kutsvukisa aripo andimazvona. Ndikati zvauri kuita mari mwana iwe ende uri kuita maorder akapinda ndiripo. Ndikati mwana wakangwara iwe nemakore ako ya even less than 27 ndiwa kutoita zvese izvi. Akati mama ndiko ndingadini antimaona. So utonyaso kuona kuti vanhu vakuti munyora vachiseka zvachita zvoka hana mbekugara ari mumukuku arigara mumukuku wake utaura munhu arigara mucomplex ndiye wanongochiseka uchinyora zvakadaro. But azvitombo ngatisimudzirane maZimbabweans. Vanhu vechidiki chibva imadziza nhasi nyaya yekuti anzi ndobva pamurume ndichindepi handina pekutangira. Nyaya yekutangira pekutangira ndakundofunga ndakupai pakawanda. Pekutangira ndakudzai pakawanda. You can start from somewhere. Problem yenyu munoda kutanga nekuti toda kutanga tiri pamusoro nekuita zvinhu zvepamusoro. Toda kuonekwa ndichitengesa zvinhu zvepamusoro. Start from the bottom. Tangira pasi. Start from the bottom. Musaite zvekuti toda kutangira kumusoro. Antimaona kuti toda kuonekwa ndichitengesa zvekumusoro. Ita uchitengesa zvinhu zvako izvezvo. Ita uchitengesa. Ita maaso zakawanda guys. Wakabata $200 yako, $300 yako, $100. It's a lot for a start guys. Uchiziva uifocus zvichinanga chakoti this is the only money that I have. Ndikadona apa ndaparara. Saka I have to make it work. Inobuda guys. Profit inobuda. Profit. Inobuda. Atirandi kuti vanhu vanobatsirwa vanoita sei tinozobatsirawo but ngatibatsirewo pekuti panyanya kuomesesa iwo wacho une chauri kuitawo pachako noti kuti hauna kana pekutangira hauna kana chekuita zvese uda kungopiwa. Vamwe unotona mwachinyaratora tanzi ndiri madhumbe unonyaratora tori madhumbe mangani vana madhumbe vane madigiri varimo mudzimba miko zvino uri muforeign land hauna kana mapepa basa rako rawakadzidzira racho noriwana kupi noriwanepi go and do madhumbe. Ndakawacha mabhurugu emusikana yaikurugwa nezvimajistini zvine madhotuku maskid marks takawacha. You start from somewhere guys. From kumba kwasiyabonga from kudzimigwa foni nchipinda muSA kuinda kunogara kumba kwasiyabonga kwandainzi Zimbabwe hamuzivi toilet chimuti munhu anoziva here kuti Zimbabwe kundakasiya imba yakaita sei ano zvaari kunitaurira izvi handimaona tichitira china mumaplastiki tichizadza pepa replastic reblack tichino kana chinzi hatipindi tichitambidzwa pinda toilet emba pataigara chinzi Zimbabwe hamuzivi toilet. Today this is where I am today. This is problem atina emaZimbabweans. Munozati chi I want to be honest with you guys. Tinoda competition. We want competition.
ndida kukudzai vasikana handika vana mai vakuru nevana vadiki vari apa handichika run your own race, never compete with anybody, run your own race. Blessing dzedu dzakadai so guys, dzakadai so dzakasiyana sezvigumo zvedu izvi. Kune akaropafadza zvembando yepamusoro handika anove Abel ndiki Cain Abel, between the two handiti kweta uyu akaropafadza achitevera, kweta uyu uyu akaropafadza zvishoma. Handimaona takatosiyana. Stop envying munhu ari kufamba neRange Rover because you don't even know kuti akaiwana sei. Hauzivi kuti wakaiwana sei. Stop envying munhu ari kuposta motikari dzakasiyana paFacebook. Do you really know kuti ndedzake? Munodziziva here kuti mota idzi ndedzake? Ko ndakaenda ndikanomira pamota yepa next day apa iyo yakuita nezvi vane mazimota vakanaka ndikanomirawo ndikatogwa picha pane paangandirambira. Handirambiri because mbiya mai vake ndotaura navo wirana navo ndokontoka picha ndoti my friend I want to take a picture ndotoka picha ndotoposta. Handimaona makutota kutoemva kuti hey zimota mamoza ndeyangu. Ndakudza ichokwadi guys, kana muchiziva pane fake life dzakawanda Facebook vazhinji munoseka vamwe muchitanzi hey they are living fake lives, hey fake lives. Imimi vacho futi are also slay queens of fake lives. Imimi vanoseka vamwe muchiti kwanzi vari kurama fake life. Mutoriwo vakuru vema fake life. It's just that hamusi pa spotlight. Chet. It's just that hamusi pa spotlight. Pindai pa spotlight tikuonei. Mutoriwo vakuru pamunenge muchiposta kumapage kwenyu koko kwamune muchipostera mafriends enyu amunenge muna zvizhinji zvamuri kuvataridzaka. That's not exactly who you are. Let's say the truth and shame the devil. That's not who you are. Pama friends list enyu amunenge muna muchiposta kumaoko enyu chidini. Handizvo. Antimazvona. Handizvo zvamunenge mutori pa real life. Saka ngatisiyane nenyaya yekumhanyisana neyekudzingirana mhepo tanhadza unosvikira. Run your own race. Usacheuke kuti uyu ari kudriva mota yakaita sei, uyu ari kugara pakaita sei, uyu ari kurarama life yakaita sei. Ukazvicheka izvozvo ka ndoda kudza ndopanotangira huroyi, witchcraft ndopainotangira. Animona exactly Amanda, witchcraft tise tiri magraduate apa tese timanisa tasinambovera kwana musi wecollege tesu tiri magraduated at University of Cape Town, University of Zichi, tiri magraduate tese. Andiona saka fake dzacho dzakawandisa paFacebook apa. Manya resi yako ukaona vatanga veve kuya nemabrazilian nechichi nemabhege eGucci nemabhutsu ana feint nechichi furatira kudai. There is no need for you to go and put your husband pressure kana kuti kamari kauina kukashoma shoma kaisati uti ndikunotenga bhegi LV iwe uchiziva kuti mumba zvina zvina kubatana uchiziva kuti hauna business mwiri ari kuita. LV ndechi ndikaisa zvinhu zvangu mubhegi rangu randatenga kumaChina uko zvinhu zvangu hazvimombegi ndoda kubvunzangu wakabata bhegi rako iwe LV apa ini ndakabata bhegi rangu re200 rand remumaChina ndakaisawo lipstick yangu mubhegi imomo nematishu angu imomomo nemawet wipes angu newe wakabata bhegi rako reLV wakaisawo matishu ako. Handizvo zvingori mabhegi, zviri mabhegi zvose, hakuna chakadonhera pasi, zvirimo mubhegi imomo zvotonziwo zviri muhandbag. Handiti ari kufamba netazi neari kufamba neRange Rover yake mose muda kuenda Joburg ka munongonosangana kuJoburg. Ndikunyepa here? Am I lying? Muda kuenda kuJoburg huko uyasumuka neRange Rover yake handika handiti kana kuti neQ7 yake uyasumuka zvake netazi yake kana kuti neCorolla yake akanaka kuJoburg. Hamusvikere mose hamunosangani kuJoburg muchinda kumusangano hamunosangani. iwe wakapakawo chako chiCorolla imomo mukati memomo meidzi dzombika unenge urimo chikuru wa drive wapinda parobot handiti ndikati green unotomirawo red unotomirawo roti green wotofambisa wotoindawo handika ikasvika pa4 stop chero une kasikorokoro wanotokudzurira kuti aiwa hatina right of way chero vane mazimota akakandoka ne right of way wototi wobvuru chinda nesikorokoro yako mu right of way imomo. Chikuru kunosvika kwari kuinda, chikuru kunosvika kwari kuenda. Siyanai necompetition. Actually ngatisiyanai necompetition kuda kutarisa kuti ninga aita zvakati, ninga azodai, ninga azoita chipi, ninga azodai ari kuramba penyu wakadai masivano. Munoziva kana pane munhu ndoda kutaura choka pamberi paMwari, kana pane munhu wano wandinopa salute ka wandopa salute kuti one day dei ndaizoita mari chaiyo ka ndoda kumbomublessa chako nemari kana ichika. Uya mwana anonzi evidence wemakuwa evidence mozati ari pa spotlight isocialize anti beanga ari mumwe antika vanhu ndakaona chiseka mota yake vakaripa zita mota vakaipa zita vakaseka
akati ndio yandato iyo ndio yandotokwanisa ende ndiri kutongoenda nayo ende ndio yandakatogona iyoyi. Asi guys nanasa musikumonera machidriver moti yake makamboiona chinzi kwaenda unongomodziwa kataure chokwadi atide chakandikutaura iwe chokwadi guys makambo wachiti nasi ndiri kufamba netsoka because moti yangu yakaenda kwamakanga yakavha. Asi ndofunga I would like to believe kuti vakawanda vane mota chaidzemavaivayika dzainda kugaraji rufo iye achingofamba negetekete rake ramakamuti getekete iroriya animaona achingoinda zvakadaro. So sometimes zvinoiswa kuti mentality dzedu dzakadhakwa. Andro driver achinda kunobuda amene kwaninga achibuda achinda kuda kupi amene kwaninga chenda animazviona amene kwaninga chenda nayo mota yake iyoyo chikuru kusvika handiti chikuru kusvika ndo chikuru zvokuti wa driver mota yakaita sei yakazodii unogona kuri drivers mota roro kasasvika rakuonesa moto rirapo antimazviona. And the life yemwana yatakaiona tise achitanga ari muno muSA we all saw it tinogona kuve tisingabvumirani zvimwe zvinhu zvaanenge achitake kana kudii atinei nazvo but when it comes to reality chaichaiyo kapaupenyuka handidi kunyepa guys. Takamuona achitanga mwanayo vamwe venyu people were making a mockery of ye ari mu one room. People were making a mockery of ye vachitaura mabuckets ake akatry kuronde kuexplaina kuti no and what she explained inini I understood that because taitamba pandaitengesa madhoiri ndaita zvisati akutaura chokwadi kuti mabuckets ma20 liter tikamawana hausiye kuSA animaona ukaona mabuckets aya unoisa zvinhu zvako mukatiro zvinenge zvagara zviri safe taitotokatonera raswa putonorinonga bucket not kuti hauna ndoda kutorishandisa ndoda kushandisa but yakatira kuexplaina mabuckets akamaunganza chiuza kuti handina life kuno life yangu iri kuZimbabwe I want to go back to Zimbabwe ndikuunganza zvinhu zvangu. People loved it curtains munhu aiziva kuti kuno kundu handina ndikuda kudzokera kumba nangu kuzohasa ndoda kudzokera kumba animaona vanhu vakaseka vanhu vakaita sei vanhu vakamukatuna vanhu vakamuti chinagesi vanhu but come on guys takataura chokwadi look at here and ari kubonya kuri kukwira makatarisa vanaseka ive muchapezera makutozoona kuti yezvo musina chekutaura because ari kuisumuka makatarisa from one room yayaka amene kwakugara iko zvino kwaari animaona but looking at here you can actually see kuti there's a very huge change, a very big change animaona. You know, there's a very big change. Now she's also breaking into the industry mafuta. Akutengesa mafuta. That's something anichekumira nacho. Anichekutsigira. Antimazviona. So nyadze kusekana nekudiga. Ndikuzoziva angu I know kuti master as necessary. I know of certain people vaiseka mwana yaka right now vasina kana pekugara. Vandotoziva right now vari pa Cape Town apa. Vasina kana pekugara right now but vaimuseka mwana yaka. Ndo chokwadi. Kusita uzoye uchidzimuna kuti but unoza zvinhu zvako zvavainyora uchikomenda uchididi pa ukuzviketa. Hauzoye uchidzimuna. From one glory to another. One glory to another. Run your own race guys. Run your own race. Haugadi kufananza ngoni dzataruva. Even vanhu varuna na diaspora mabasa enyamuno takasiyana. Andiji kuno mwana angatori nesi. Kuno mwana kwenda kuchikoro. Kuno mwana ucha live ina chengeta vachembera vanokuvakura kwete mwana chengeta vana andimona zvakatosiyana nemasalari zenyaka tosiyana munhu itira zvinokuendera makambona tisu vanhu vatema tisine problem zvokuti tu munombota sei vanhu mawhite muone havana problem nekufamba nekamota kadiki but mari anenge anayo asi achifamba zvake nekauno achidriva kauno achienda zvake but mari anenge anayo andimaona mari anenge anayo hazimfeli kwati pamunenge munyora munongonyora zvavaita izvi naifeli handi tichiona munonyora zvavakungoita izvi kuti haziri simbe motovaziva tichiona vari ndo vanasina kana pressure kupa achinda kufunction iyo hombe anotoinda zvakachitodriva kamota kake kadiki kafuel safer ndokanenge achienda nako isu mazimbanzi ndoda kuti vanondiona ndoda kunovapedzera toda zvinhu ndo problem yatinayo tinoda zvinhu zvokunyanyisa. One, atigoni kusimudzirana. Two, tinogodokerana. Three, tiri vanhu vanongoshora andimaona. Four, tizere neutsinye, tizere neruvengo. Tinovengana pachedu. Munombona zvoita masemalenzi kana kuti maNigerians vakaona mumwe wavachitambura vanotomuta take in votozama kuti tododa kumuvhurira kana business andimaona
kuti aone chekumira nacho. Muri kunotoona managers achishandira mu Nigerians vese vakaungana ipapo achigara navo. But kumazimba it will never happen. Because anoda kubatsirwa wacho muroi. Ari kuda kubatsira wacho muroi. Tise tangove varoi. Animona, saka tobatsirana sei tiri varoi chikwira Burundi tese. Tobatsirana sei. Anda batsirwa wacho anogona kudestroya waroda kubatsira. Anogona kudestroya iwo wamubatsira zvakanaka. Kesi yana Keti makaiona excellence zuri makaiona. Anogona kudestroya munhu kuti ndoda kubatsira. Kana kuti ari kubatsira wacho anogona kudestroya zviri kwese. As Zimbabweans aminoti takasikwa sei topaita sei ipapo. But chiri important ndechekuti vana vari paFacebook apa mazira madiki ma 20 something nchidzika imishenda pasi apa kana maenda ku Instagram kwenyu ku IG kwenyu kwa munenge maenda andi maona kwa munenge maenda kiri ku Instagram kwenyu kwanti musa don't be enticed ndizvo zvamuri kuona pa Instagram ipo paya zvinji zvachona effect. Meet them in real person. These people mozonyesona zvamaitadzwa ndizvo here ma-assets amunotaridzwa zvapavanobuda panzvimbo dzimwe dzavanenge vari sanganai navo and then moza find out the truth kuti ndizvo here vanga vari kwezvishuwa munoda kubhilivhisana ndosaka muchiona even pano papeji ka hatitenderi kungoposta zvisina basa peji rinoiri hatitenderi kungoposta zvisina basa sikada kudaroka zvokwadi tinoonerera andimaona kuti palive apa vasimeli havatouyi vakadai sezvo vakaita izvi vasina kana makeup kumeso ndofanira kutanga nambonozvipara kumeso ndomeka sure kuti ndaisa makeup ndomeka sure kuti ndapfeka wig then ndozoya palive nandidare izvo vatondiwana zvamatondona ndiri panguva nezvanodoya ndiri ndingandongoya nemazitisheti angu palive totoita live yedu totopedza chikuru ilife chikuru hazvizvi ndakapfekei chikuru ilife zvatoda kutaura palive zvatiri kuita ndezviri important zvokuti ndakazopfeke izvo hazvina kana basa izvo antimaona hazvina kana basa. Upenyu hunobviwa nekure guys. Takabva nekure mtana takadaisa takabva nako kure. Hamuna zvamunotitaurira takabva neko kumunga kuna ipwa. Asi ndine chichemo please ndechei. Manya iresi dzenyu asikana. Ana mai musaisana baba pressure. Waona ningi akatepfeka Brazilian shwa kumagaro. I also need it. Pa Facebook apa toziva chokwadi chakawanda zvikurusa. Handitika even kubva kuma socialites ma celebrities enyaya ma socialites echayo musangotogwa mwene zvisina basa rese imimi ma followers please musangotogwa mwene zvisina ni basa rese imimi nekuti maona ma socialites please go and cheer them, go and love them, go and cheer them up but rega kubva mazvisa pressure andika musazvise pressure because one day pamuchaziva chokwadika muchazoramba muchaita depression. We love them. You go, you come and support us. Modidi, but zvimwe zvinhuka musanyanya kucompete vamadanya zongorora zvikazori munoita pressure because ndinogona ku aiwa pote father diaries varimo plus ndadira mvura father diaries diaries chandoidira nchekuti inogona kana tiri sometimes patenge tiri panapa tenge tiri level imwe chete pandenge ndichiuya panapa takamira panapa andimazviona takagara panapa kapa ngatiteerere zvatetichitaura ngatisanene zvokuti vanga vakapfekei vanga vakaita makeup yakazodi vanga vakadai those are nonsense hazvina kana basa izvo hazvina kana basa because zvinezvi tine vana vari kudyiswa madideki nenyaya yekuti anenge apromiswa iPhone 13 yapinda latest anodyiswa dideki nemurume because apromiswa 5,000 akutoida ka hana choice anofa kutononanzva tsvina iyoyo kuti adye tsvina iyoyo kuti apiwe 5,000 iyoyo atenge iPhone 13 yekunovhairira vamwe antimaona kunzi inini kana usina kundinanzva tibek usina nita tibek munhu anoda kuti watibek uise zira rababa vake sekuru vake ari kunzi ndiite tibek ndikupe 5,000 ndakaisa pasitiken kana 2,000 ndakaisa pasitiken ndiite tibek ndikupe mwana mudikidiki anobayiwa nekudya mabhora baba ivavo vachembera ivavo aona zvakawanda pano pasi mabhora iva yanisa nekunomba kukweta achida iyo 2,000 And you don't have to tell people what they must watch on Facebook. Did we tell anybody to watch this, do not watch this? Did we? Did we tell anybody to go and watch this, don't go and watch this? Pane mbotaura zvakadaro. Tati musazvipe pressure pa Facebook noti mandiona ini nhasi ndakadai tomorrow mandiona ndakadai and you give yourself pressure. No. That's what I said. Even my socialites esetisoka my socialites acho
and I'm one of them. Musa pressure. Come and hear what I am talking and go. Don't give yourself pressure. That's what I'm saying. People, they must not give themselves pressure. Nekuda kuzvunzva apostwa kuti nandina wakutonesa murume pachikwereti kana wakutonoita zvinhu zvisina basa kutonodya tideki just because kune 2000. Iwe Karontina, that ndikupindure Karontina, whether uri munhu kana zviri ghost amen. You go wherever that you want. But what I am telling you not to do is for you not to to be under pressure because you saw another child and a Brazilian and you don't have it. Just because waona munhu auzive kuti Brazilian naye wana sei kana kuti waona SIS MELLY vachiburuka muRange Rover zvakudza BP kuti chere mbere iya buruka muRange Rover zviri kufamba sei kana isiri yangu. That's what I'm saying. Kana isiri yangu. Zvototadza kuti Karontina kuti unikosina hauna kuti wapindira life pakati hauna kutonzwisisa life tiri kufamba sei kana mashoko hauna tikutaura zvinhu iwe kutoenda offside kuenda offside topic yatina ine zvakutaura offside parallel two different things and then I'm talking to family yangu ndianotaura naye iri panapa. My family knows it and they take it. Once that ndotaura chokwadi they know. Iwe kana usiri family yepano you go kune family yako kwaunoenda kunoitayo inini vepano madiaries vepano I will tell them hanzi alright ndizvana ndichingotaura one Karontina. That's what I was saying. I never said going no. I said musazvipe pressure nezvinhu zvamunoona pa social media because most of the things are fake. We can show you fake things. That's what I'm saying. I can come here and show you zvinhu zviri fake handika ende mwantokwira BP kuti vanogozoita izvi sei ini ndiri kudiaspora ndingakundiguna SIS MELLY ava vaita izvi vaita izvi ndiri kuno zviri kufamba sei akutoita BP akutopinda muchikwereti because of the fake things that I showed. Anti mashona ndo manya kuenda notenga ngu iwa ya malebula yodzura ani mashona asi mbanda usavi kana kuti ndine ndikuda treatment kana kuti ndikuda chinhu chiri important mumba vanhu yana pote kubikira chaiyo asi ndikuenda notenga chi LV ndozvatikungoonesa na boss page rino irika tinoita inonzi constructive criticism ndiye tinoita ikudzana chokwadi chichigwadza chakadaro totongoudzana because sometimes if you don't tell each other tinge chingofunga kuti zviri right zvatiri kuona ndizvo zvinhu zvachana hazvisiri izvo andiona zvinhu zvachana hazvisiri izvo zvacho zviri wrong tichida kungodzana chokwadi antimaona saka nozvanaida ndingotaura zvikuru sei tumabebhisi twedu tiri pano pakazara tumabebhisi turi panapa tinenge tutuma 30 years and below tumabebhisi twedu ndimi vananyatsoitira life iyoyi chaiyo tumabebhisi ndimi vananyatsoitira life iyoyi chaiyo kuti manyatsanzwisisa kuti pano pepa wapo mashampeni iwo hauna mari yeshampeni asi utasvika levhura chero kuti uchatenge shampeni yako please usaita pressure anti usaita pressure kana zvichiita log off kana kungofarirawo hako usazvipe pressure kuti next time I want to go ndinotsvagawo jona ndipa mari kuti ndipopewo shampeni vandione paFacebook no kana kuti paInstagram no Anzina Karontina Gandhi, how can I have your phone number? I've been watching you for so long. My phone number is on the front page of on the front of the page. If you go on front page, you know you want. Unoiona. Atina kuona msi uno guys. Takaona inonzichi menu nyaya itindira pa Facebook uchinzanzi wenyu queen ve Nigeria. Mabaziva. Kuchinzi queen ve Nigeria kune musikana wawe basa abuda chitora chokwadi kuti ne mafeki dzoga chichicha chiwa expose Bob Risky uyu. Hanoona. Kasi vanhu time pambiri time big anti ndikunyepa tasingambigi tichiti Bob Risky kumberi wakumana zvaanopfeka gold mumba make chichichi musikana basa kabuda chibvondora madhiri apa musikana basa kabuda chitirere mira ndikudzei tondodhika kabuda chitimira ndikudzei takazviona mazviona saka zvamunoona ka slow down guys slow down ngati fambei nepesi yedu run your own race. God will never bless us the same. Run your own race and see if God is not going to bless you according to his riches in heaven.
God wants everybody, all of us, to be rich, guys, at some point. It's just that our times are different. Some are already rich. Some we are in the process of, giving your blessings. Some you'll be rich maybe in the next year or in the next 5 years. And because we are different people, we've got different blessings. But the desire of the Lord is not for all of us guys to be poor. Maria teach poor, tese. But the devil is always there to try and destroy. How does he destroy? He destroys by bringing his own people who will show you fake things. And you, in the process of seeing those fake things, you put yourself under pressure, right? You go and fight with your husband. You go and do things that are not necessary for you to do because you want to get the money to go and live the lifestyle that you have seen somebody else, living. You don't know that she's showing you fake. She's showing you what you want to see. Anamona arikutedza zvoda kuona. Andimazviona. Run your own race, guys. Just know that your riches are there somewhere in the world. Your riches are there somewhere in heaven and in the world. Even the husband that you have been praying for, don't give yourself pressure. Kuti wasangana na John today, Jack tomorrow, Peter, Mangwana, all of them are sleeping with them, all in the name of Putin Bamudani Ngarorwa. No, take your time. Take your time. Get to know somebody. Pray about the husband who's going to marry you. Your husband is there somewhere. I'm saying masanga, usati wamchaga, usati wamnamatira. Anouya. Siya ini zvokuda kutizira muchienda kuvanhu vamusingazive. Andichika mimi siya ini kuda kutizira kuenda kuvanhu vamusingazive because you are under pressure kuti maybe zvimwe zvizara rangu zvapera kuenda kunogara nevarume. Andimaona. Don't worry, my sister. You know what the Bible says? When you are about to give up, let me give you a good example. Pane this other guy, and this other guy ushu akarota afa, and arota afa. Antika ndobvarota achienda kumusoro kwakaenda kumusoro kudenga uko ari kurota asvika kumusoro kwaka ndobvanzi wawire nguva yakasati yakwana uyu mungambodzokera pasi uyu handiona ndobva adonha regedzeko kuda achibva kudenga kokoko achidonha chispina handiona ndobva ati maiwe ndorarama here pakadai apa pakadai so handarama apa handiona ari mudenga machispina achidzika pasi kudai so akanamata namutoti Mwari mukandipa chanza pakapa apa ndakutendoka ndakuzokunamatai handimaona ndobva asvika pane chimwe pane mumwe muti ndobva arovera pane mumwe muti ndobva abatirira pamutuya akati ndikangoregedza panapa ndikunorovera pasi ndikafa ndatombopiwa chance ndikandirame ndakabatirira pamutuyu akaramba akabatirira pamuti paya akabatirira pamuti paya akabatirira achingonamata kuti Mwari pamunondo iye zvino mukangondisevha paka ndichakundamatai Mwari vakati chiregedza pawakabata apo chiregedza akati aiwa kuregedza ndikaregedza ndodonha handiona ndikaregedza ndodonha zviti chiregedza pawakabata apo ndaunzwa munamato wako akati kuregedza hazviti ari ngozvona ari mudenga hazvigoni usiku akarara kangobatirira pachimu chicho mangwana achimuka makuseni kudai so mai mwana akaona akabatirira apaka pasi ndapapapa pekuti aitogona kutsika negumbo kudai Mwari vamudza kuti chiregedza iye angoti handiregedzi hazviti ndodonha izvo atosvika pasi pacho akatotsika kungodai so atotsika ke pasi saka sometimes ramba uri panzvimbo kadaro time inotokwana time yako ramba ukashingirira usa give up munhu akutokupa fumwe kuti isangurisa dai so Mwari zvaramba ka ndisatani aambo kunyime zvaunoda Mwari ramba uripo panzvimbo chikuti ini Mwari riches dzangu dziri kuuya ropafadzo rangu riri kuuya rinouya vemarriage rambai muchiti zvichauya hanzini zvakaramba zvemarriage simeri ndakatozvigamuchira kuti hachisi chipo changu hakuna munhu asina chipo chemarriage mainoko hakuna zvinhu zvakadaro and encourage your children when they become when you become their supporter panenge vachita zvimasling. Yes,
never give up. Ndine matestimonies akawanda vanhu ingandozvitaura pana pano kuti nagogo kucho chedu vakarogwa vave kuma 50 something tikatofa nekuseka nanasi varimo mumba mavo shuwa wena varimo wena mumba mavo gogwe vavo uri muchato wechembere nedhara tikati vanoda kunoitei ava zera ravo shuwa vona ende vanhu ava tivanhu vakatoda kugara zvakaseka asi zvokwadi varimo mumba mavo everyday vanodofamba nemudhara wavo vanodoya kuchechi nemudhara wavo vanotoshembedzana vese. Mirirai nguva yaMwari guys, hatipiwi zvakafanana. Chandangoti ndikuudza chekuti musazvipe pressure, musazvipe pressure. Anzi naVhiki zvakaoma, anzi aitora bhodhoro reempty inonzi lama cream o lame cream, oisa cream yake mukati kuti panozora vanhu vagoti ari kuzora iyo lama, but unongozonikwa kamaresults. Hanzi sori kupinda munobvunza munopinda chichipi. Hatifi kuti unoiziva ini chandikakudza ini andopinda ndeye muno. Chechi andopinda ndeye muno. Handifi kuti unoiziva. Ndinopinda chechi inonzi Sanctuary. Sanctuary Ministries. So guys, tangoti mama kamirira patu. I know kuti vamuchida pama juicy. Mama kusiya moral of the story. Asi hanzi ndatochembera zvemamereji zvaramba. Kuchembera makore mangani nai? Hanzi nezuro pana akadzimigwa foni kuWitbank naAbero amushanyira for the first time nezuro manhero akati yatsvaga pekurara paFacebook apa mari yebhasi yekudzokera yanga isingakwani. Handi mazviona. Esther akauya akati ndakachatenda 39 years. Yes, to be delayed is never to be denied. Pressure ndio ndangoramba guys, tisa ne pressure nditi ndaramba tisa ne pressure. Takainzana guys, takafanana guys. Azofamba ne helicopter yake ndafamba nezvedza Adam kana nebhasikoro rangu mai mwana kusvikuru kufamba kuinda anditi asi pane panoti patinozongosangana tise ndo zvinongonakidza izvi. Pane patinozongosangana pese pekuti papo panotinzanisa tese, hapana mukuru hapana mudiki hapana kuti waiwe une mari yakaita sei. Pane panotinzanisa guys, pane panotinzanisa tese. Panonzi rufu paya nepanonzi kupinda muguva paya. Paya chero wakadzidza sei, paya chero chizviti ndakapenga, chero chizviti kudii, paya guys ndo patinozoinzana tese ipo paya. Ndo patinozoinzana paya Mwari ndo pakatigadzirira size inokwana, akati hambula paya, akati mungaita zvamunoita mukaita zvamunoita muchani, but chinonzi rufu mose muchafa rufu rwakafanana, muchanopinda muguva rakafanana 6 feet mose, hakuna chadigwa 12 feet mose, 6 feet zvakangofanana, zvobva zvapera zvakadaro. Parufu apa takainzana. Chero zvodi takainzana parufu. Hanzi I feel better now. Thank you my sister. Ndozvana nchingoda kuti paite 1 or 2 anoti ndadzidza I feel better ndakatoremegoda nchitozvipa fungwa hope I'm okay. Guys, ndapedza pangu ndapedza. Case closed. Ndatoita muna testify am comment section kuti I feel better now. That's exactly what I was looking for one person. For one person chete kungoyati zvamataura mamuchita kunge manga muchitaura neni, maita kunge mandisimudzira ndande moyo wangu wanga uri pasi, maita kunge manga muchitaura kwandiri of which zvaitika mandi inspire mufunge ndini umwe anga achidai mandi inspire. Animaona done and dusted. Saka ndozati mission accomplished. Mwari maita yenyu. Anditi saka guys, ande imimi vakuru vari mu comment section, vana ava vanouya dzimwe nguva kwamuri vachibvunza wamazano and what not. Let's be free, let's give them great time yekuti titaure navo. Animaona imimi vana vadikika learn kuti muvewo very respectful and comfortable kune vakuru vari mu comment section. Endai muno ndivana sisi venyu ndona mama wenyu, be close navo muchidzidza muchinobvunza mabvunza. Ndati endai munokumbira mari, ndati endai munobvunza zvamunoda kubvunza muchibatsirwa muchididi munobatsirikana, because hakusina vamuchabvunza iko zvinova kubatsirai, hakusina. Animaona go and ask for my advice in my relationships and I be close navo. Vana mai vari mucomment ndivana mama after all. Go and ask, munotaura antika zvinokubatsirai guys. I only could do this daily. Oh, thank you my sister, thank you. You see this Lord, my sister Sonia Smith, go and go. She's a very intelligent lady, very intelligent. Go speak to her, you'll find out a lot. She's very intelligent,
very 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 mature like wine. Azina Erica madzanda gariro dzangu. Thank you Erica. Just be closing. Sisi moro indo kuzivirai pa diaries. Ndinongotaura nemi I need advice. Go and speak to her. Muone. Munodzisa zvakawanda. Azina Renika usiki tone aslane apedza. Yes, in most cases zvinodaro Renika. In most cases zvinodaro. Zvinodaro. Nezuro. Dei angaripo mirai. Mirai. Nezuro. Ndine mwana akandituma. I was so challenged. Ari ndiwe pano pa diaries. Mwana uyu I think she's mirai. Akandituma kwenda kunomtarisira mota yake Range Rover Nezuro. Yari kupangwa kutenga Range Rover. Ndakaenda kunoiona mota yake Nezuro, ndakaiita inspection yese, ndakaenda tikaivhura vhura namakanika tikati ichida kunyasoona kundituma kunoona Range Rover yake. Ndikati kune mwana I am tapping into the anointing. Mwana uyu she's kuma 20s. Ari kuma 20s. Mwana ndotara nezvakewo. Ari kuma 20s. Where is she? Ari kuma 20s. Idila ihasla pa Zimba. Anogara kuzimba, agari mu South Africa. Anogara kuzimba. Achiti aiwa South Africa ndiri kuzogara. South Africa ndine kuzotenga motikari dzangu, ndazoita madhiri angu, ndidzokera kumba ndigare ku South Africa. Nezuro. Ari kubiko mwana. Ambondisira message nasi. Asi checha yewe been talking. Ngwana chaiye ndichaenda kumusha. Let's hope she's online. Very young. Asa Jabuda blessing. Asa Jabuda blessing. Asa Jabuda. Jakuudza kana Jabuda. No, Connie, she's a hustler. No, she is a hustler. Kano hustler kama naka. Mangono kakuona karu masango, kano posta karu masango kachita zwe. Kano hustler kama naka. Kano hustler. Motikari kano tinga kachitengesa, kano ngikari kaburisa fuka dzisa kunzi dzaenda. Mangono kano hustler. Aka. Kasudaira friends yake. Aka. Daira ka phone. Kano daira ka. Haasi blessa ntenga ndiko kandotenga. Ndiko kanotenga. Ndikakagrowa ndichikaona kama naka ndikukaziva madezi ndichika kaindire ndikavene mukaziva pa Facebook kavene musika wasingaiti. Ndisikudai girlfriend ndofunga pamwe apa mene kwakari. Hanimona. Kavene sika ndichitokati iwe une potential but nyaya dzekutaurisa chita basa kwamba chingwana kakazosumuka ndichiona aka. Ndizoka chinsimeni takaenda tikadigwa zvete every katosense ndamakusana chiti SIS-MELLY ndinoita sei kuti ndiwane TIP ndipinze mota yangu I'm stuck ndowana sei permit how much is needed because ndinoda ndine mari yekutenga motikari iya izvozvo iyi message yake ndikufana ndiani but nansi sikutura mazo ndakuenda kaini kola hello SIS-MELLY muchiripa live ndichiripa live but ndakutobva alright nasika mandipa shungu dzimwe dzekutika ndaita kunge ndichaputika nda nyaya hustling iyoyi munoziva kuti inini ndine mwomo mukuenda kubasa kunoenda zvangu but I feel inside me kuti ndiri hustler and I tried a lot of things zvangu not big but nyange ndichienda kubasa I always have something aside chekutine ndichiita so ndazobuda palive ndati no man this is too much for me ndokubva ndaita another phone call yandazoita this thing I was thinking it over and over saka ndazobuda time emamuchiti don't hesitate kuburitsa mari saka ndafona SIS-MELLY and ndichazodzoka kwamuri netestimony I want to thank you my dear sister bless you this nhoroondo yenyu yamataura ka have touched me in a way yekuti ndafunga kuti what am I doing
ndiri munhu anoda zvekuhasila zvekuenda kubasa handizvide though ndiri kuenda kubasa but I have to do something. Ndinonzwa liberty sononzwa kufara even nyange ndiri kuita something small. Ndiri munhu wekuti handinyari kutengesa even kanhu kadiki diki zvesvi. So ndanzwa shungu simedu muchitaura kwamakatangira nepamave nekwamuri kuenda ndikati I wasted so much time because ndinoverengera nekutya kuburitsa mari but ndichiwana tumukana. So I just jumped out of my chair ndobva ndatora phone bandaita another phone call yandiri kuona kuti ichachinja something and ichandipa a big return but it was just through kutaura kwenyika. I know kuti tikabata mari kazhinji kacho we don't want to part ways nemari. Haiyoyo ndio chokwadi. We don't want to part ways nemari. But for you to make money now you should be able to fork out money. That's the rule of the money. That phone call was worth it. For my cause, ndafunga vanhu vandachingofonera makuseni ese tokodidi. I was just doing nothing. Why don't you just make this phone call? And for that, ndatotaura kabusiness kakatita kaproposal kekuti even the energy andiri kunzwa kaka and nemufaro wandazoita kandati this life yamaita ika has really have challenged me so much. Thank you, my sister. Thank you very much. I want to thank you first. Thank you for sharing this. Vanhu vanodawo juice chichi but you said something chokuti kana uri munhu wekuti are not after zvekungoti majuice makuwa nekudii but amusomboziva zvamaita to me today. Anditi, aiwa ndinotenda. That's exactly what I was just looking for. Chat. Sure, my dad is if you can go to bed uchinorara uchifunga this life sure you can start something zvekusekana zvezvekuti uyu akazodai like inini I know people vanotondisekawo like not kuti ndiri munhu like zvamurimi in the closet yekuti close family friends neighbors vanokuseka kuti anotambura anodai but ndinonchitozvifarira mufungi so but nezvamazotaura kati kufarira kusekwa kufarira kunzi motambura aiwa no kuzvifarira zvanenge ndichiita zvavanenge vachiseka zvacho izvozvo ini kwandiri nendichitozvida kuti vari getide chinoza poto yedu but inini I'll be enjoying doing that. Okay, yes. Aiwa hustling kune vanotogona zvokuenda kubasa ende zvichitovaitira nomona kwete vamwe vanotogona zvehustling anotozodza kuti ni basa chero zvikaita sei handisi ndakaita ende zvikutondiitira zvichitomuitira handiona saka asante sana chatisingadi ndechekuramba tichingopema kumana ndochinhu chakaita and mukona like ipapo mune muchindiseka kuti ndazodai but inini handina time kunopombera salt mumba kwamunhu handina time nekahustling kangu ikako kanenge kanosekesa you find umwe munhu ari kutondiseka background achiya chizondikumbira even dollar. So ndoda kukutendai ndati I cannot go to bed today ndisina kukufonera ndikutendai kuti you might think kuti mamuchingotaura tichienda pasi but you have helped me. Handitika ndakambobva palive ukandimbota phone call and zvamataura munhu wacho azongouya so kutofona what we have discussed there. I said why I was waiting. So you will just extend it to me today. Thank you so much. Thank you. Aiwa no tinotenda tinogamuchira kana zvaaita netsowo kugati dhiriro rinobudirira. I'll come back to you, my dear. I'll come back to you. Handitika. Okay, bye. Bye. Yaine testimony choda kuzoinzwa kana wapedza. Right. Saka testimony guys mainzwa ka. You heard the testimony. You heard. Hanzi extra iya ndiri kubika iyi rapa. Okuseri yandiri kubika iyi. Mvura yapera manje. Ndakuda kuti ndichigadzira mvura yapera manje. Mvura yapera manje. Ndanimbodza zvekuti
Yeah, guys, you can make it without onions. Bread, you can make it without bread. Right. Hey, Shaitaka guys. As do you eat with anything? With anything, chero. Manje, chero kada kubika nesadza unongodya nesadza. Chero kada kubika nemashed potatoes unongodya nemashed potatoes. Chero kada kubika nerice unongobika nerice. Unongobika nezvaunoda. Uchite. Asi nyanya kunaka zvaipa mashed potatoes apa neparice apa. Saka ndimazviona guys nyanda ndichitaura ka. Kuti run your own race. Start from somewhere. Run your own race. Start from somewhere. Zvisangofume zvakadai so. Ndopandozoti nai guys, ndopandozoti inini ndigai ndikubvunzei mubvunzo guys. Ndopandozokubvunzai mubvunzo inini ndichiti history kwandakabva. Pana phone. Hello. Hey, SIS MELLY kanjani? Mushe muri sei? Mushe mishibaya. Ndiripo. Zvamuri kude musoro but ndichidambotaura kuti ndinoona kuti pamune muchitaura zvine musoro maviewers tinogara tiri kumataura. Muri kufamba here mudriver here mudriver here muri kubva hanzina kola mudriver muri kuita muchikata hanzi pese pamunotaura zvine musoro maviewers anotiza togara tiri kuma 1000 panapa nhasi pachitoga zvine musoro tanga tiri kuma 800 iko zvitasara tava kuma 400 ndozvinotaura kola. Alright, maybe paper phone. I don't want to argue izvozvo, but thank you so much for everything you do. And I hope vanhu vanonofara kuti vese vadakabatsira. Aiwa, ndinotenda kola. Chinoitika ndechekuti ani munoona zvakafanana nekuti mira ndikudzei. Zvakafanana nekuti nhunzi handiti. Nhunzi mukaita tsvina munomba izvozvo so mukaisa tsvina apa. Tsvina chaiyo yemunhu kana yembwa. Sani nhunzi dzamunoona dzakazara ipapo. Kunyepa. Aiwa, chokwadi. Mubva maisa kana pizza apa munoona pasina kana nhunzi kana one. Exactly. Saka ndizvo zvinoita izvozvo. Aiwa, but zvinhu hasina ichokwadi. And I remember pane ndanichiteerera hangu the whole time pamamuchitaura nyaya yehove ndaikuzivira kuti simedo muchitaura kuti muri kumugana for muchinzvinga mapuridza. That's how you hustle. And mari yawe mamusazomboinonga anyway. No, unoinongepi? Ndaipiwa nani? Mulockdown wamachichema truly speaking lockdown yakaya vanhu vachichema pakanzi level 5 chichena nhambo vhera ndachema nhamo ini kana chara handina ndaitopawo vamwe ndaitobatsirawo vamwe mai hasina zvisingatogoita. I remember muchitouya nemabhaketi efish muchitotengesa fish aikona ichitotengesa paonline ipapa ndopa ndaitengesera zvichitofamba anomaona saka musanyare kuti haasili wedu hasilai. Yaiwa, hustle has to be done, Mfunge. It has to be done. But anyway, thank you, SIS MELLY. Thank you very much, my sister. Thank you. I'm happy kuti mawana or something. Do pa life yacho. Yes. All right, bye.
tichibika pachembereka tichibika pachembere sisi chiro maspuna ari mumpoto mumo zvikina mumla zvisi kuti kwa spoon yasi wa mpoto zvikazodaka isitobika pachembere chikuru kudla chiro zvapina mudumbu ndo chikuru bika pachembere zvetinaka futi nezvitopaya handi kufaya pazvene zvistoiti kaindiza bhura yangu akandise inoti ndabika Tanzania jese kakara Mukita business 8 but I remember when you taught Baba Kuda how to sell gizzards. I'm also cooking, getting fried by SIS MELLY, and the t-shirt become affordable, and Teslas became affordable. Pandemic I made more orders and new items for my cake business. Amen. Amen. Baka wanda pandemic kumakaita mari. Avila ka aura uzazo tuka msagara muroti moita mamota zvawa kutudza kaizvo handitengere ndisumire mapoto my way. Amen. Simave msikana yanga chiti ndikupe size dress hands 36 hand size 36 but risina mupfupi size 36 unozapa mamunyedzi mapoto idzi kana uri mukadzi ka unomboita obsession yemapoto yekuda kutenga mapoto zvikudaro zvazviya obsession yekuda kutenga mapoto zvikudaro but ausingashandisi makambozvionawo ausingashandisi futi mapoto achina kungotenga ndine mama mapoto ekuti asana kutomboshandisa guys andisati ndatomboshandisa kana mapoto mamwe zvachose ndimo mapoto senge aye black mukona mapoto aye black idzimwe ipi pressure weights anambofira kashanda hani mukumaona koita ayo mukumaona ayo ari kumusora ayo mukumana mira ndikutaridze handinambofira ndakatombomayuza kana peer pressure ndotoyanzana kuti peer pressure ayo mumaona ayo utangati peer pressure guys dzemapoto idzi kungotengawo mapoto kwainoti mapoto akungotengwa asi chokwadi chiripo ndechekuti these pots here we are not using them. Ndo chokwadi chiripo peer pressure zandiri kutaura idzi zandiri kutaura peer pressure idzi kuti peer pressure idzi anzi usadi handizvo nemaizvo musiyangoti poto kuti kuneka Botinde zvekunyepa straight away. Hanzi kashashantaya mapoto. Ndego nayo asingashandi. Ndo ndinonza ndikudza peer pressure iyoyi. Animona, ndikudza kuti ndiye peer pressure iyoyi zvinhu zvisina nebasa rese. Memwe, zvekuti nokuti wakaona munhu akatenga mapoto akazara newe ukanotenga kudhara. Animona ukasa mapoto aya. Hazvinakana akatongo nanhasi hachashanda angozara imomo. Peer pressure. Asina mbobikigwa feyoli asina kumbobikigwa utosheya kuza kuti munhu akakwana here kana kuti kudi kwainonzi chii kwainonzi impulse buying something like that. I think taimboita zvokutengerana zvinhu zvemukitchen zvekuti tounganza mari totengerana zvinhu zvemukitchen. I think ndo kungowanda kwakaita mapoto iwaya. Moro Mary. Hello, Smelly. Uri sei? Mascara sei Smelly. Mascara wasera sei? Andascara ndi Smelly nango kutendeni lesi yamaita. Sure. Because papa ndikapane ndikatenga ku Trackwood City.
dzematetirani nemabotirani kana ndisina pekutangira ndika saka ndodzitengesera kunani bcause ndangotenga neshungu but kuti ndichimotiveteke kuti zvekuti ndikontinye kana ndisingakwanisi saka life yenyuka sisine vandibatsira singambonatonzwa shungu kuna small street fishi mujobek no madresses. Okay, madresses saka ukuregere kumatengesa ndangotenga ndonangoisa paside but zvezvekuti zvezvichimunhu unongoangotenga neshunga usingazozoti ore tindotengesera papi wona iwo basa ndida kubvunza naye munin'ina wangu handiti basa rako refacebook yako iwe nderei unoitei nefacebook yako akutongo hapana smeli kungoteedza makuwa ngative honest basa refacebook ndere kungoteera makuwa unoziva kuti une mafriends pamafriend list yako unawo mafriends waya unoziva kuti you can post zvinhu izvozvizvi vakatotenga you can post zvinhu izvizvi uchitoadvertisa kuenda pamarketplace paya kunoposta paya vanhu vakada zvino vakutenga nemarketplace handichiona madress akuti utenga 40 rand iwewe utosvika utosa tag yako 200 rand handiona ototengwa as long as you are honest chete zvoti kana munhu akupa mari yake newe unomutumirawo dress rake handiona watotanga business rako pamadress e40 rand yakuti unotenga mamwe 5 handikuona usachengete mari mba wakachengeta mari mba iyo anoita basa smeri handina matreso ndidei mwari varamba chikwedzerai makore akawanda ndinogamuchira 7 years but mutorerwa wemoto yangu ndakarorwa last year saka murume wangu anotozoti number 1 ndisi smeri thank you ari murume wako saka muri romoto yangu zvese zvamunee muchita munee mutomondimotivhete asi nhasi hama ndipa shungu dzisingaiti kubva musemanda achitombogare pasi asi murume wako anoshanda zvei mwanangu anodraiva matraki andaiva matraki unoziva here kuti murume anoda kubatsirwa chokwadi anoda kubatsirwa ndizva iye ari musango ari kubhedha mumusana ari kumatraki iwewo wobva waitawo kabhizinesi kako nepasaida chero musi wanonzitraki rakafana timunenge mune marenyi maita basa chokwadi iye ndichatodaro musi unonzi traki rakafa inokune zvimari zvakupasa kana akafuna mabangatidza aive negirlfriend aita girlfriend odii woita ndina tokutangira hapana saka inongoita something paside zvitaka bhizinesi small business wako paside handiti itaka small business and tengisa madresi ekoti waende kana ziva panenge ari ukapinda nasmall sitika undangotsvaga zvinhu zvakanaka zvokutengesa uchiisa pamastatus pako uchitengesa uchiisa pamarketplace apo uchitengesa uchipapa panonzi vanotengesa zvinhu zvakukanda woisa price yako unotowana nozvida vakawanda ndoziva vakabuda nemarketplace nekutengesa pamarketplace apo vakawanda ndaimotsvaga idzopotonyuwani zingaimbobikirawo nhasi munyuwani wati hadzichaora kuti dziri dzakaugarairova dzichatora tu ungatobikira munhu iri mupoto dzakanaka chikafu chikanaka haunevhano kuti
I never know. Vamwe veve vanoorder fish, vamwe veve vanoorder Hello. Musha what say? Right. Thank you very much for the live. That's my first time to talk to you. Oh, bless you. Bless you. Bless you. Thank you very much. Thank you very much. Today I don't know if you can do it every week. I would share that tichibatsirana ma-ideas, vanoda ma-ideas, ma-business ideas, vanoda tichibatsirana kuti wotanga chii, une mari, how can you start a business, ne mari shoma, ungaita nezvei, uchichingoda. Yeah, because also, I'm one of the hustler. I'm just 31 years and I shut bank for 8 years, but nothing business, nothing. Ghana, she's on a bad. I'm going to go driver. Motor the spirit. I see like for 8 years. Then I decided to hustle with men. Within a year, you can feel that I'm far much better. And the more my baby to get to take, I will take Papa tomatoes. But I will take my tomatoes. But they are much better. Yeah, thank you very much for the men. So now you can use your good business. Maybe if I can tell you, since I started to have my company 2018, now that is about 2 years married, that's no more cash. And it's not all about to have my business. We can get some over, there's another business that I did. You can touch business. You just go and order spaghetti for rice, 1,000 of them. Then you sell them for 2 rand or 10 rand. But we cannot own 6,000 profits. You see? You go to Shandam Bank for the whole month. We shan't try 8,000. You see? Yes. So, thank you very much for encouraging us. I want to tell you. Pamberi ne asling. Hello? That Pamberi ne asling. I'm just 81 years old. And I pray with you. I'm going to call you Friday. At least you can help me more and more. This so also. that we can be there. Kubatsirana, my sister, who's just helping one another. Thank you very much. Thank you. Bless you, my sister. Bless you. Thank you, guys, mozati ndakangama kuti kukangama chako kuti ndine munhu wabatiswa order dzangu kubva kuchobekeni zvakandiomera ini ndiri palife nemi ndikukangama kuti ndine order dzabatiswa dzandofunga kuti ndinokolekta ende makamboona benzi chairo ndini chairo nhasi kuita benzi chairo nei mwari wangu namba dziya dziripi dzandapiwa timbofonera munhu wacho inini also
ndechokwana kuenda nazvo. Tumela? Hello. Likai papa? Hello. Likai? Ngiyaphilozo sesibanda zakho ngamane tabanema number. Ngifanele lokho vele ukuphi manje? Oh, serekile number 9. Bay number 9. Erekile number 9. Okay. All right, nyeza but nyeza. Nyeza ngise Safari 10 but nyeza just 5 minutes ngizobe ngena lapho e-taxi rank. 5 minutes. Sharp. Guys, ndandakangama kuti ndabadaba sikune order dzangu dzandandatenga kwandotenga zvinhu zvangu kuzvinhu zvemafuta uko. Ndandakangama naimi. Rekai ndinde kotora zvatumigwa pakombi. Rekai ndinde kunokwara gatora guys tizobatana palesa ndizi bye bye.